Madzimbuyana na seku. Yes, it's a liar to win.
Unaku promoter munoziva every day. Thank you, cheers, Jambo. Chamisa say. Sheila, baby. Unless Betty, I was chow, we don't want. Show them, Linda, take it over, say, Savannah Rose. Thank you very much. That's not what is you Tino today. But muimbu watiri kudza pana vanonzi tariro. Anonzi tariro masawa anditika video mukaenda ku YouTube kwakeo. Thank you Lindiwe. Munongona subscribe ku YouTube channel yake guys. Trimbo promoter vasingazikamu vechidika ma upcoming anditi. Nokuti ava kusikama vanawo hello mwari vakusikama kudhara todowo vechidikiwa vanotimbira uyo timbo vasapota ona natemba man timbo vasapota right maskara sei man skara sei man heruma muka sei ninjani salibonani dumela matera na abudhi ku matima nenyika kwa muri nchiti muri sei murisei kwa muri kumatima nenyika aiwa tichisangana zvakare pachirongwa chezvara nhasi anditika patinenge tichitaura nyaya dzinenge dzichiitika. Thank you neni mukati muupenyu hwedu. Regai ndichange nekutaura kuti chinonzi diaries chii. Ndoona sokuti vamwe venyu vanoti raskei mumacomments. SIS MELLY you have stuffed us. Iwe unofanira kuziva kuti ndine mhuri sha. Ene ndiri munhu ane mhuri ndiri munhu anotengesa futi ndine munhu anotengesa zvidoro zvake munomupa andiona. So icho chishabhini chine chida kumbotengesa mande ndikudai inonetsa. Mande ndikudai unofanira kunge uchitombovepo full time uchitombona zviri kuitika ndezvipi. Anditika ndokuti murirarama anditika saka techingodaro. Saka regai ndimbokutsanangurirai kuti chinonzi diaries chii. Chinonzi SIS MELLY's diaries zvinhu zvatinosangana nazvo mukati muupenyu hwedu every day. Anditika anzi Leonora Tariro ani Nira anonzi Tariro Masawi. Thank you Leonora Tariro Masawi. Saka chinonzi sorry patience taone zvarasikirwa nababa vake guys. Ngatichemeiona yemumwe wedu sorry yako. Chinonzi diaries ndechekuti zvatinorarama mukati muupenyu hwedu zuva nezuva. Andichimaona ndosaka pano tinotaura nyaya dzatinosangana nadzo in our day to day lives. Zuva nezuva zvamunosangana nazvo imimi. Ingave witchcraft, zvingave vamwe nemuroora nditi munonetsana every day. Vamwe vatiti andimonetsana every day. Zvinhu zvinoitika ngati muupenyu hwedu isusu tinotozvitaura. Anditika saka kune vaya vasinenge vasinganzwisisi kuti diaries zvinorevei. Tinoona kuti nyaya dzakunzwa pano hadzienderani nediaries. As long as iri nyaya iri kuraramiwa musociety tinotoitaura idiary. Tinotozvitaura zvekuti program dzekuti vanhu vari kuita zvokupfimbana vari kudii muri kutongopfimbana musociety. Handiti in our day to day lives muri kupfimbana. Saka munenge muchoda chi kuti zvinoitika kati muupenyu hwedu every day tinotongozvitaura pano. Anditika saka regai kuzoshamisika kuti ko chii chakuitika aiwa group redu harisi group rekungomirira kunzi kwai pane munhu agwara saka rigatibatsire, pane munhu afa saka rigatibatsire. Nokuti ndikuona kuti vazhinji venyu mukuita mistake ipapo. Handiti pakauyawo dambudziko vanhu vachikwanisa kubatsira vanhu vanokwanisa kubatsira. Handitika ndosaka muchona kuti we never registered for any charity foundation. Antimaona so atina foundation munhu anenge angoitawo dambudziko rake munhu akakwanisawo kuti abatsirwa anongobatsirwawo. Kune vakatowanda vanotoshaya rubatsiro. Handimaona it's not like tine funding kana tine dzekuti tinozopa vanhu no. Saka mukaonawo musina kubatsirwa mauya musaore moyo musatsamwe zvakare nokuti hakuna munhu tina foundation inoti mazimari ibatsirai vanhu vese kuAfrica nakuZimbabwe hatina. Andichimaona tinenge chingoti wanenge angokwanisawo kubatsirwawo ndizvozvo. Isusu group redu chairo nderekuti tinenge tichifungwa kutaura nezvezvinhu zvatinosangana nazvo mukati muupenyu hwedu zuva nezuva. Ndo zvatakamirira sevanhu vanoda kuzoita TV talk show yavo ndo zvatakamirira but in the process takangoona kuti still vanhu vari kurwarawo futi kunze kwezvinhu zviri kuitika. Handiona kana vanhu vachida kubvisa sendi why not kubatsira vanoda kubatsirwa. Handimaona saka musasanganisa the two. Handitika ene mukanzwa chikudzai kuti we don't have hapana vanhu vati havana mari hatina mari. Handitika whether ungaenda dambudziko rako ndikakuzoti kune vamwe vakaitwa 1 isusu handina kubatsirwa panenge pasina. Handiona vanhu vanenge vachitoburitsawo mari dzavo from zvavakabhajeta zviya obvisawo 2 cents. Saka sometimes vanhu vanenge vachishandawo mari inosvika pakupera ndinozviziva
saka regai kuzoti kana madaro modi motsamwa. Anyway, regai titanga nechirongwa chedu tigozowana imwe nyaya tine imwe nyaya iri kunetsa inoda kutoti tiitaugwe nezvayo pamberi apo. Handitika iri kutonetsa imo mukati mukufambawo. Handiti right. Saka regai titange tafonera guest wedu watinaye muzuva ranhasi. Asi nsati ndamudedza pano vana Judge Judy vese please imbomirai. Hanzi naisiye yes vhudzi iri riri kutengesa. Unongoda vhudzi iri anoda vhudzi rakasiyana siyana i 100% unongondibata kuWhatsApp handika kana kundibata kuinbox handika ndokupa munhu akutengesa mavhudzi aya motaurirana chero kunze kwenyika ukwanoshipa anoda kupinda musama anoda kupfeka zvikabudura uchipfeka zvimaminisketi nemavhudzi enyakareba handika ane vhudzi type netype unotoripisa ukaita zvaunoda harina zvarinonzwa. Saka please mondibatawo vari kuda chero uri kudiaspora kuCanada Germany lilikangose I see you you must buy 7 mele utenge eyakho A1 iwig wabona so that lo mulungu loyana kumele abone kahle ukuthi hayi lo muntu uphuma nithi eziyatutuza ebulawayo andithi right. So exactly precious nduzo ndizvozvo hanzi mavhudzi anosiyana maiziku ndikapedza panapa maizvauya obva wadi wondibata yesi mugeorge murukazi homeboy uri sei homeboy wangu right. Regai tidane guest yedu yanhasi asi asati auya guest vana Judge Judy imbomirai vakujaja vanhu imbomirai. Society yedu tiri kutadza kuenderera mberi totadza kubudirira because we are busy judging other people, we are busy discriminating vanhu hatizivi jeni yavo hatizivi kwakabva handitika nyika yacho inonaka sei isi pachedu tichingoita basa kutasirana pasi isi pachedu tiri vanhu vekungoshorana kuzviona uri nani kudarika mumwe. Saka nyika yedu inonaka sei? Saka please kana une negative comment umwe nomwe ane zvaanoda mukati muupenyu hwake umwe nomwe ane zvaanobhilivha mukati muupenyu hwake handitika zvaunobhilivha iwewe stick to what you believe handitika kana mumwe achibhilivhawo zvaanobhilivha murege akadaro. It's not your place to tell munhu kuti iwewe izvi zvakazodai zvikazodai. Munhu anonotongwa namwari wake paanonomira ega ari kumberi kwamwari anenge ari wani iwe unenge usipo handitika. Saka ngatirege kuti tijaje vanhu handitika regai tidedze guest yedu iuye panapa nhasi tinzwi nokutangura tomirira ipapapa namise ndisiri kana kumboona kana eziyatutuza ikoko zvakaoma eziyatutuza ari piko ningikiri alright gaindise phone apa I hope muri kunzwa nditi hello maskera seiko yesi Tino ndaskera Tino waskera here ikoko kwauri Tino ari bobo handitika aiwa tine kugamuchira nemufaro mukuru pano pachirongwa muzuva ranhasi. Thank you, SIS MELLY. Right. Tino une makore mangani? Unogona kutiza kuti maybe kuma 20, kuma 30 kana kuma 18. Hauzofa ngutaura ko age yako kuti chiko chaiko. Oh. No, it's fine. Tino ari late 20s. Tina ari late 20s, all right, Tino. Right. Tino tichitaura nezuro pataitaura zvedu nyaya yedu tichitaura waita zati unobatikana unorwadziwa nezvinhu zviri kuitika nezvimwe zvaunosangana nazvo nezvimwe zvaunongoonawo semukomana wechidiki ari kuzama kukurawo ende akafamba murwendo zvanga zvakaoma zvanga zvichirwadza zvanga zvichive zvinhu zvakangosiyana siyana zvawaisangana nazvo handitika ndaitonzwa kuti mukati mako yanoti even happy nezvinhu zvatinoita isi sevanhu venyama sevanhuwo hatiziva handigoni handameno. Can you please tell us a brief of your history kuti wakaberekwa sei ukakura sei zvikazodii izvi zvawaisangana nazvo zvinhu zvakangodaro so pakukura kwako iwe? Okay. My name is Tino and I'm a last born in a family of 8 boys. I mean 8 boys do already like my blood, but then I have a half sister. I get one number from his first marriage. So we are yes. So we are 9. So we are 8 boys and 1 girl, and I am the last born out
as just till 9. So yeah, I come from a big family, I must say, and they all love me, and they all love me. But then our father passed on 2003. So takazosara tichichengetwa namama, and everything was okay. I can't really complain. She's a good mother, and everything was there, and I can't really complain. But also kura and pani, okay, pani I know, take your time, I know, don't worry. We are trying to teach vanhu vese vari panava almost 900 vayatsonzwisisawo kuti zvijeni yako yakafamba sei, zvakatanga sei, uye kuti tichizovabvunzawo mubvunzo kune vanenge vachida kubvunzwa mubvunzo. Ndakangomirira kuona zvangu macomments anenge ari pano kuti kana pane munhu anenge ataura zvisina kunaka, aiwa tobva tambomisa kunoti kuona umbonogarako. But tinochida kuti tinyatsonzwisisawo because zvinhu zvakaoma musociety kuti ungove munhu ari sezvauri. Anditi kana ndikazvara mwana wangu paya, ndazvara mwana wangu kunonzi makorokoto, mazvara mwanai mwana wangu mukomana, anditi then pakukura kozonzi mwana yamukomana akunzi Mary akachinja zita kubva kuna Tino. Andiona zvinhu zvinongorembera especially society yedu yeMazimbabweans. Andiona zvinhu zvokuti zvino hazvigamuchiriki kwatiri, zvinonetsa. Handiti asi kuna first world countries uko chero imo muno muSouth Africa matiri munomu vazhinji vakuzviunderstanda vakuzinzwisisa. I think problem yekuti isusu maZimbabweans atina exposure nezvinhu zvakadai, and takagara tangoudzwa kuti kuZimbabwe kuti chivi 1 2 tika government yedu ikabva yangoti atidi kana kuzviona muno munyika, saka takangobva tamanyawo nezvavakatiudza. Maybe if you try and tell us zvatisingazivi, probably vana veZimbabwe vanogona kubatsirikawo. Yeah, okay. Oh yeah, so I grew up with so since I'm a last born, my firstborn brother, Akarora, and he got married I think 2026. So I was very close to my guru and my other half sister, and then I get along with my guru because I'm the last born in Mamachu is 7. They are married, and I'm very close my guru, and I spend much time with them, and I've stayed with my brothers, and I'm just good. Nana my guru. So yeah, from primary, I was from grade 1 to grade 7, I was staying home, and then for 1, I went to I went to boarding, and a boarding school, and I remember that time I had like big bumps, like especially when I went to boarding, but I was just like maybe Pera and everything. And there's a time when I started losing weight, and then but then Pandaga Sushika time puberty, now you're now attracted to some. I wouldn't feel comfortable because to go boarding school is just a shower. I wouldn't comfortable kuno gesa newamwe. How old were you? How old were you? How old were you, Papa? My underwear. That was around I think 15. 15. Hello? Hello, it 15 years. Yes, around. Okay. From 2, from 3. Okay. Yes, around from 2, from 3. That's when I started, but then I just ignore. I just went, and I remember I had a girlfriend like when I was in 5, but then I was, and then it's a lot, and then commission from from A level, then I went to university. So coming from a Christian background. Saka why even a girl? What YaTINO? Why even a girlfriend by then?
Uruku high school. Yes, I had a girlfriend like when I was in form 5. That was my first girlfriend. So how were the feelings? If I power any girlfriend, power any girlfriend, how were the feelings? It was just because everyone is having a girlfriend at school. You know what I mean? Hey, but when a girlfriend, sometimes you live especially my borders, you'd kiss. And then kiss especially point time puberty to my feelings to and on. So did you have that names kind of? Yes. Okay. I was just doing it because she was there and my needs, you know, but I wouldn't feel anything. And if you look at me, you cannot think if I don't come out to you. Because a lot of people, they just know one on this there was they just say good no, he's just like another guy. Okay. You know. All right. Yeah. So that was from 5, and then I left. I went to university. I met a girl. Yes, because like I was saying, I'm coming from a Christian background where all my siblings, well, I just say, they got married, wakaita muchato. So, and at that time, I'm left with my mother, only one parent. I'm trying to put in this to say, at the end of the day, father. So, yeah, at college, I had girls, but and I would make sure that indicate one even kana 2 weeks, 3 days, they have to know that there's a girl that I'm involved with. So yeah, now so get the first degree, I went for my master's, and now time everyone now we could ukaenda kumamisha kana kunamu kana kupi people of like you know, when are you getting married? So you know what I mean. And then I met this other girl, data, I think for 3.5 years. And then I was doing it. We 2.5 years. Having sex with. I was. Yes, 3.5. But 3.5. Just because I was. And you were actually having sex. You were actually having sex. Names can I? Yes, ndaita because I put and it, but in at the same time, that's because she is there. She has my needs, and I have to prove that I'm a man. You know, but deep down, I'm just forcing things. And I remember with my all right, sorry, Tino. Sorry to ask you this. Sorry, but triple show and sometimes we need to understand. I know. Power names kana antika power names kana chiti ndai waimu satisfy iye because she had her own needs and it iwo pachako waifila sei waitonakirwawo here kana kuti hapana chaito chawaitonzwa kana waitongoti ndinoda kufadza munhu uyu chete, because it seems as if you were a good lover ka 3 years uchingolambasana naye achingove newe chete. It was a way you could have proof point that I am a man. I am murume akakwana, but deep inside me, I wasn't feeling anything. Okay. Yes, because I remember with my first boyfriend came Ditori Namskana. Yeah. Okay. And I would like if I meet her Twitter like maybe during the day, and then later I'll go to my boyfriend or something like that. Okay. So yes. So okay. After you. Okay. So pamakanga muchiningirira iwo kuti uzonyatsove sure kuti this is who I am, inini I'm into other men and wakagara uchiziva here kubva kudhara, or there was a certain time whereby you had mixed feelings, or wakati reganimbo experimenta, then you found out kuti izvi ndo zvanziri chaizvo? Okay, I had
mixed feelings, and ndakambopinda mudenial. Pese pandaiita zvevasikana is because I was like in denial, and every time I would sleep with girls, I was trying to convince myself kuti I love girls, you know. And I remember kuti there's a time I even kuchurch, there's a time ndakatomboita zvekutumanisa just because I just wanted to prove a point. Kuti I'm a man. And I was trying to also to convince myself kuti I'm a man. But deep down, okay, yes, I am a man. Okay, like, I mean, you know what I mean, kuti prove kuti I'm not into guys. And I remember there's a time when I even fasted, and I was like, God, this is not me. Please, can you change me? I don't like this. And I would meet guys like on Facebook, and then we talk, and then I want to see you. And then I'm like, no, I can't. Or even I would meet someone, and then but then I'll be like, no, this is not me. Okay, Wona Tino, poisangana nevakomana paFacebook vachikuti izvo I would like to see you. Iwewe inini ndakakutarisa inini semunhu ndakaona nezuro pamapictures ako akansendera. You don't look like somebody, as you said earlier on, kuti kana munhu ukazotaura wega, people they will never know. Saka vanhu vaiziva sei kuti iwewe you are gay? No, like what I'm okay, the thing is because in Zimbabwe it's something that is regarded as a taboo. Our society doesn't entertain that. So, you know, a lot of us, they are there on Facebook, and we know each other on Facebook, and we even have a group redu per Facebook. Okay. Rakanzi LGP ndora kuvhurwa nemusikana Cape Town. I think, I'm not sure, I just joined. I'm not sure who is yeah. So munenge masangana mugroup imomo, and then mofarirana, and then you decide to meet. Yeah, that's what happened. Yeah. Okay. And I remember, like, my first approach was from a guy was 2007. Some other guy just asked for my numbers in town, and was like, and I shouted at him because I was still, that time I was in form 5. Yeah. Okay, so I was now, so my first boy, so I was in denial, and I would meet people, and they'd be like, no, let's try to, and then I'm like, no, that's not me. I was joking or something. So my first boyfriend was in January 2017. And then I think we just dated for 3 weeks, and then she was better, and then I met someone that very same year in July, and he is the one I think up to now. Okay, so let's go back a little bit. Your mom you said your mom is alive, and in your family you are a family of 9 people, right? So yes. When did you come out and tell your family kuti this is who I am, or havasi kusivana nasi? Okay, that's where I want to go. Okay. So when I met the one that I have at the moment, he I'm sorry to say this. I know a lot of people that are going to judge me or what, but I don't care. No, it's actually I'm seeing now it's not as what I thought it was going to be. Kuti vanhu vachatuka no. Actually, people are supportive, and not on the comment that if you have another phone. I thought, Tino, can you please share the group? I'm also looking for wangu mun, and she amboisa me comment that kanga opina msoroka choti inini ndinotori married asindodana nevakadzi sene varume and zvitondifayira. So I don't think you are alone, and that comment yakenda ipina izvozvi yatori ne vanhu vakatoti one day vato like zvayo. Saka don't worry, it's not that
zvokuti vanhu vari kushora or what hapana izvozvo. You can go ahead, you feel free, iva comfortable zvako. Okay, so this guy Vandina, he is married. So we talked and I was and I'm afraid if I'm going to open, it's going to crush my mom. And considering she's now a bit old, I don't want to lose her because it's something that is not acceptable in our culture and everything. So she'll be like, I'm going to crush her. She was like, so he was like, you know what? If you want to come out, or in your family, Mesimori 9, there's that sibling, an influence. In each and every family, there's that one sibling, or maybe 2 or 3, one influence. But we're doing this, everyone listen to them. And that was 2017. And I was this guy, and I was like, okay, cool. Because and that time I was the name girlfriend. So my reason for being with a married guy, I also wanted to get married. And Kanandarora, I will just introduce this married guy to wife, and he is my friend. And then we keep on doing transmission in the background. So it happened my girlfriend and I, we for some reasons, not she found out or no for some other reasons, and then Tarambana, families they were not trying to but I was in another country. Okay, I was in Namibia, right? And then my siblings, they are all over the world. So better say like, because municipalities like one day that sanganati. So ndarambana ni munhu wangu ndiri ku Namibia. I told my boyfriend kuti andazorambana chindarambana my girlfriend. So I'm sure he's going to ask you about this. So if he asks you, maybe you can just use this as a time to come out. So I called my sister, like the faith and that my other books and his influence. I called her, but guys, I was just doing this for helping society, judge, especially because but the truth is I am into guys. And I can't really say it was like influence from my boyfriend, he is married. He is married, right? He's married, like now, presently he's married. He told me, if you want to live a true life,
Tino, are you saying that he is married? Yes, yeah, he is married. But I can know that if you want him to live a happy life, hello, you kata kata bati. You kata. Rasinene dzikama mukati. Rasinene dzikama anja dzikama. Ndiri kubvunza kuti achiri married like now izvo so. Yes, he is married, but kumunhu akaroora kumunhukadzi here kumukadzi here kana kuti kumunhurume? No, ari married kumukadzi. But akakuudza iye kuti if you want to be happy tell your parents. Saka iye akaudza here vabereki vake iye akaroora mukadzi. The mother knows. The mother knows. But vakaramba vachingoti ingo continue nemukadzi, but the wife does not know. The wife doesn't know. Wow. But his mother, one was here. Vane vana vangani? One and 3. Shit. Saka iye ari kuti se boyfriend yako anenge achizoexplaina kuudza mukadzi here kana kuti haachaplani kuudza mukadzi? Zvinotongofa zvakadaro? No, haasi kumuudza, but point yake ndere kuti you know kuti he is a bit like I told you from another generation. You know what I mean? He's a bit older than me. So the time yake kuti aite come out, it was something that was very, very difficult. So I see an time young in him, and you know kuti sometimes my parents are different. When you like now, akauya get come out to you, you know, but for 2 days. But imimi mkaenda unita come out to your mother because your mother is from another generation. Azvinonetsa mukona kunzwisa kwacho kuti so if you want to live a happy life, just be true to yourself, because you're going to be with a lot of baggages, because you are forcing things. Yes. And he told me that, and I'm just in there because now kuti ndichibude hazviite, but ndingorimo, and kuti ndichibude reason ndikuti ndikubudira, and now mwana wangu amunhu mukuru. Reason yandota kuti yandinopa kuwana wangu kuti ndikubudira marriage ndikupa reason yekuti chi. Sorry to say this, but I kind of feel for this lady unoziva. I kind of feel for her like now kuti what if pakangota munhu anosleeper the tongue unoudza mukadzi kuti murume wenyu ndizvo zvaari. I don't know kuti anozvitora sei, handizivi hangu, but anyway enderera mberi. No, wakazi wekuzimbabwe, just because you think kuti those things doesn't exist, so you'll be like no wakunyepera or something like that, because munongozviona zvichiitika. The Zimbabwean culture, the Zimbabwean society has to accept those things, they are there because warume wenyu, they'll be bashing us, they'll be bashing us everywhere. Ndakamboza kuti nzika ivo vanobhasha stereki iva vanenge vachizama kuvharavhara nyaya dzavo. Zvanda kutaura izvozvo kuti kana marara imimi pavanobuda vachienda kupa wakwekwe vanozouya vachiti tsvaka and imimi wacho munhu arambira because you have kids with them, and then maybe they'll be performing good kumba, but they're just performing just because they are trying to prove a point, but it's not like they are enjoying. You know, so okay, so I spoke to my sister, and my sister she's not in Zimbabwe, and she's a social worker. So she deals with Wanwakadaro. So she was like, no, I don't have a problem with that. After all, I'm not God, and I also have my own
sins. If it's a sin, okay, let's say it's a sin. I have my own sins, and on Judgment Day, they are not going to say, they're not going to say, Ropafazo, we're going to judge you. My sins are from Atino to my Sabawood. No. I'm going to be with my sins. So I can't judge you. You're my brother, you're my blood. I love you. And then I had to call my other brother who is in South Africa, and he just said the same. So so it's not our duty to go and tell like each and every sibling kuti ndizvo zvauri iwe pachiri kumboenda kuZimbabwe. Obviously nyaya yako ex-girlfriend yako ichataurika. Penenge yataurika iwe obviously say you then come out. Okay. So yeah, we went to Zimbabwe. We are from Guero. End up to Zimbabwe, and then Sangana Kumba on the 27th of December 2018. So Tisangana Tese, and then we were talking, we were having our drinks, Brai, then my sister Tino, how funny Murora Kasotichi, me, Ko Shingogazisa Naichi. That's when I was like, everyone was like, yeah, you Makama, Ganana, imagine 3.5 years, Tantafu Fuchi. Muchato kurorana tandatogadzirira vanongochifarira muchato ndopandakwanda ngoti guys, I'm sorry to say this, but the honest truth is I was just doing this for you guys, and I was now feeling the pressure, and semuno arikubva a family yekuti munhu ese akachata kuti wamuise 8 uri kumberi kwangu makachata. I was just doing kuti ndirorewo ndochatawo mai wangu onzo last born yawo waita say yachata, but the honest truth is I am into guys. And there was the silence. There was the silence. Yeah, packet of silence. And then my sister, Samuna Aizonia, as for me, Tino, I don't have a problem with that. I work with people like you. I didn't have a problem anyway. But the only thing that I can tell you is go and explore your feelings, but please be safe. Be safe, because a lot of people in this community, they end up just because they'll be doing it recklessly. And this generation, it seems like we are now HIV and STIs. So in your case, so my chances you're going to do unprotected sex and STIs and HIV are very, very high. So be safe. And then, my other brother, the one who stays in SA, he was like, in SA is something that is and he has a company there. It was like, in any kind of I delegate a gay person, what mama gay situation now, and I know they will deliver. So I don't have a problem with you as long you're not using my organs. I don't have a problem with that, and you have my blessings. And he was like, I've never respected you just because uri mudike kwachiriteese tikakura tikaona maweaknesses ako tikaona but trust me, from today onwards, that's when you gained my respect, because a lot of people, they are living double life, just because what we come out.
warutya kubashwa, warutya kuitwa disowned, but iwewe waita come out, and at the end of the day it's your life and you're an adult and you've been all over the world kwatingati ziko. Saka kana ndikakuti usaiti you're staying alone, kana saka ndikakuti usaiti I'm wasting my time. Because uchazonguti changu chingobva panapa iwe uri kunokwira ndege uchienda kunyika koko kwaunogara. Waenda ikoko pamuka akatosiya boyfriend ikoko wanga uchigara naye, saka I'll be wasting my time. The only thing that I can tell you is be safe. And you also emphasized kuti kuti ching zvawaita is a good thing, because now takuziwa in the event yekuti mangwana we read a lot of stories, the one wanoexposana kana kuti vanhu vanoita se in the event yekuti mangwana someone comes achiti Tino sodomized me or something like that, toverenga nyaya iyoyoyo handiti. And isusu wacho hatisi kuziva, we are going to be like in denial. And by the time yatozosvika for acceptance, maybe unenge mutemo unenge watokunyodza or something, but now takuziwa. It's not like I'm saying kuti go ahead sodomize people, but I'm saying kuti ndakuziwa kuti munhu wangu akamira akadai so akati ndinganzwa kuti there's a case like that, the next minute I'm calling someone to represent you. I'm calling a lawyer. So for me, you have my support. Okay. And yeah, and then the other ones were like, okay. And then we all left tienda kunyika zetu patinogara. So as our culture, panofa baba, pano mukomana mukuru ndianonzi ndia head of the family. So head of the family had a problem with me. Ipapo pacho anokutaura, maybe he stays on him. I just respect everyone as an individual. Be it uri mudiki kwandiri, uri muhombe kwandiri, ndazoita mari yakawanda kukunda iwewe, kana kuti une mari. I just respect everyone as an individual. So maybe that time he couldn't say it because he's the we have to varugara kuzimu. So and he's that kind of person who knows it as a tichibatsira, but that's not a problem. He's my blood and I can't even dump him just because Tino zvarwa tine zvipo zvakasiyana siyana. And so tadzokera kunyika zedu. He created a group and he I can't exclude that group. So in this group he was trying to mobilize others to disown me. Okay. Yeah, but like I'm saying, I'm that lovable person, and I make wrong. Even the wife, make wrong. Loves me, you know. Everyone in that group was thinking, misread or such that I'm not going to ask him. He's my father and I respect him. I'm not going to ask him. And in my one and my one in pakataura nyaya vanhu vese vakazosimuka vakaenda ini ndikasana mweya wangu vakanditi but you know what, ndaizviziva, but I didn't want to confront you because then ndakakuconfront you, you're going to say no. Oh, so your mom always knew, vaitozviziva kubva kudhara kuti ndozvauri. Yes. Okay. Yes. All right. And besides kuti no, I didn't want to hate you because unenge wagara utori nedefensive, wagara unenge wakatondipindura, wagara uda kutondiataka kudhara, unenge wagara utori like defensive, utori defensive. So that was a question and I was just praying kuti Mary, he has to come out one day. And the Bible says the truth shall set you free. So tazodzokera taenda. So my brother ndopakasanga kumobilize vanhu, and then it happened. I just said no, I'm not going to ask him. And I don't have a bad blood with him. He had a problem with me. So can I have a problem with me? Let him what? Confront me. So I and I kept on send drama messages, phone and nothing changed. So there is a time
yekuti some things are not well. Pandisendera message achiti mwana kuchikoro kukudiwa school fees chichi and andina ndokumbe kuti sekunditumirawo mari ndosokudzosera and I was like, okay, it's fine. Ndipe ma banking details ekuchikoro kwacho achibva nditumira ma banking details ekuchikoro. And me, my person, my boyfriend, Ariku Zimbabwe. And then I just sent. Your boyfriend, is in Zim. Yes, Zim. Okay. I just forwarded my my bank details to my boyfriend. My boyfriend did the payment. Fandi tumira proof of payment. Fandazo is tumira Yes, and he was like, that was fast. That yes, my boyfriend is the one. Yes, yes, yeah, I was just waiting for the day, and he's like, no, but that was not the case, Tino. I don't want to. So you are doing this to make money, or you are doing this to prove the point that no. What Mukoma? That day I was like, you know what, Mukoma Muribo Bamfu. So kana ndichona mwana wenyu imimi anditi and the funny part of it one with my brothers they committed yes they committed they don't even say uncle or bamnin they say daddy ndikati anti mwana choida kubhadharirwa school fees mwana wangu I just did this because I love my family. I don't have a problem here. One was ngandide kana kutochi na wenyu mwana wangu. I did it. So I'm ndangoita zvinhu zvaifana kunge zvaitwa nemubereki wese. I did it. Ini ndinotoshamisika nemubereki anenge achizviti ndiri inini I'm different from wamwe wanozvitiwa nababa, but when it comes pakuti mwana wavo ari in a problem awamire nemwana wavo vanodhampa mwana wavo anoda kudisona mwana wake just because they are in a kind of situation. I'm not that kind of a father. Mufana kuzviziva izvozvozvo. So he was like, no, ndikati no mukoma ndanichinzwa nyaya dzenyu. I have ma screenshots enyu muchimobilize vanhu kunonzi uchi kugroup renyu ramakacreata kuti wandidisone. I want to ask you a question. I don't want you kuti mundipindure, and I'm very sorry. Ndakutongesa baba. I'm not supposed to be doing this because you're my father and you're my brother. Okay, kana kubvisa kuti my father, you're my brother. Ndinoziva kuti muningina atongese mukoma wake. So I'm just going to pose a question to you, but please don't answer me. I just want kuti munozongonotsvaga mhinduro yenyu ikoko muzvipindura muita se it's up to you. So when mwana wavo ari last born now, when you are 3, so last born now is that time I got around 3. Ndikati so your last born ndikati put long back in our society or in our culture munhu aitakazvara mwana mualbino aiurayiwa. So I'm just asking you kuti last born yenyu imimi yamunayo anga akazvara ari albino, and then inini I create a group to disown mwana wenyu mualbino and your wife. Most of what in India to create a group, and I'm mobilizing other. And you know what, Nina, I'm a talkative person, and I have a sweet tongue. I can convince everyone. My Sophia say, I don't want you to answer me. But most of no maker and have a great day. That and WhatsApp most of new maker and have a great day. Chimanda cut. And then that was that, and he went kunona moms. And then mama was on the phone he was here. I was on the phone and he cried. He cried,
and he was like, oh no, I didn't see it from this angle, but pandazotaura naye, I feel bad and I feel like I don't know zvese zvandaimuitira utsinye hwese hwandakamuitira kuda dai anga ari munhu akaoma musoro pandazomuapproach nhasi ndichiti ndikuda mari angadai angoti handikwanise or something like that. And besides, it's not about kuti andipa mari, but azondivhura pfungwa pane zvimwe zvinhu zvandinanga ndisinganadzo zvenandisingazwisise some of the things which we just take for granted, and sometimes we just say it is not kufunga because ndakanga ndakavapa futi example yekuti ndakazvinamvudza kuti so do you think kuti there are some people vanozvara one both organs and obviswa the other organ osara ane one lese angani ese obviswa chechirume osara ari mukadzi. Do you think kuti that person anoacta zviri like anenge ari 100% kana kuti mahormones ake anenge ari imbalance? Because obvious angane so story balance anenge imbalance. So ndakangomupa those questions ndikati ende munozvibvunza mubva mazvipindura ndandisuda kuti pandichazotaura nemi futi tichazotaura dzimwe nyaya zvokuti tanetsana ndadita zvinhu zvatopera. And then that was that fine. Zoenda kuna mama ndopakazochema and everything. Vaazondifonera I think after a week vaazo apologize, and then he was like wakandivhura meso, and now I'm now seeing it from another angle. Just because society, and sometimes tinenge tisina that thing in our family. It is to vemubvunza chimbomirai tichamubvunza regai ampedzera nyaya yake tizomubvunza mubvunzo muchafona muchazofona dhondowari chimbomirai muchazomubvunza aripo. handisi auya kuti akutsanangurirei muchazonzwisisa saka tichamubvunzawo mubvunzo. tinoda kutozivawo zvakawanda tese saka tichamubvunza ari pano. endera mberi ako Tino. Yeah, so it is kukandira une matombo next door because situation inenge iri next door, but kana yauya kumba kwenyu you find kuti it's not that easy. So you find kuti it's easy for us to go now on town alinga akadaro, and then we just attack them and it posting it is that first hand information. Tinichifunga kuti maybe it's arikuzviitisa or what, or maybe they're just doing it for money or something like that. It's like ndakakutarisa, I can't really say that you're doing it for money because I can't say that you're doing it for money because you're just a person who is just hardworking. You have your own things, so I can't really say that you are depending. You are doing it as a way of gaining income or something like that. So yeah, now I'm in good books with my siblings, with my mother, and I think that what is very important. When we say I don't even care about them, and I don't mind what they say, and I'm not even convince them to accept me or what, because I did come back. But those who matters to me, those who are close to me, they've accepted me, and I thank God, and I thank them. They are very accommodative and they love me, and we laugh about it every time they visit me here. One was 24 boyfriend helper, and they're even ready to meet my boyfriend, but well, I'm not ready to introduce my man to them. Yeah. Okay. So Tino, inenangu ndine mubvunzo noda kubvunza. Are you sure kuti Tino you are gay? Are you sure 100% sure? Yes, I am.
kana kuti you are bisexual kuti unoda kwese murume nokadzi because pa3.5 years dzadzawandiudza ka musikana that means ka aitogutsikana nezvawaitoita pamubhedha handitiona ndosaka aita 3.5 years then all of a sudden ungomuka vangonokoti boom guys inini I mean to men like really Sis Melly, yes, bisexuals they are there, but mukada kutarisa I know a lot of married guys from Zimbabwe who are gays. Right? But then at the end of the day, just because the society is expecting him to get married, and then that's when they're now saying that he is a bisexual. He becomes bisexual because of the society. But he is 100% gay. But then he becomes, the society will force him to be bisexual because time yukuti achirore inenge ita sei inenge yakona but kana any option yukuti fani inini yukuti my family was very accommodative wakandibvumidza kuti ndibude out that person anochoose kuenda kunoita gay and most of them those who say kuti we are bible it's because vari kutya kuti family ikazobata kuti into other men problem. So they end up those who enjoy they enjoy men but then they're going to marry to cover up so the actual fact is gay but then the society is expecting them to marry then they are pushed to be bisexuals. Okay, so tell me, iwewe watine munhu wako boyfriend wako uyu ari kuZimbabwe anditi iwe unogara kune imwe nyika kwaunogara saka iye anotravel achienda kunyika kwao achiuya kunyika kwauri ikoko kana kuti iwe unoenda kuZimbabwe? Sis Melly, ingori nyaya yekungoti lockdown chete but trust me like nothing to okay if everything was fine last weekend ndakatoenda kuZimbabwe because almost every last weekend of the month we have to meet. Saka munenge musangana kuhotera? He comes where I am or I go kana ndikazoendawo kuZimbabwe that's when we meet kuhotel but kana akauya upandiri kumba kwako he just comes kumba kwangu yeah. Saka tindudza kuti kuZimbabwe pamunenge muchienda kuma hotels uku murume iwo unogara kunyemwe nyika pamunosangana anotoda kuita weekend yeseka anewe makavharana yenyu kuhotel saka I'm trying to picture the whole scenario so saka anogona kuti anenge achitochiita kumukadzi wake oita 3 days asiko iwo naye and then apasati pamboita those weird times dzekuti mukadzi calls muri mese. No, Sis Melly, you know what? Okay, it's not like I'm ndakanzwisisa situation yangu anditi and ndakamuudza kuti if you're coming to see me come and see me but at the end of the day you're supposed to go back to your house kune mukadzi wako nevanhu vako. Alright. If you're coming to see me ngatiwonane from 5 to 8 or 9 p.m. toita zvatiri kuita ipapa panditi and then from 1 hour chete Tino 1 hour iwo wapedza 5 months iwo wapedza 5 months uri mulockdown kuno kuSouth Africa? No, Sis Melly, I'm saying kuti okay ene zvinopa tichazosangana kana mabhodha avhurwa and everything but apa titandiri kungosangana maybe inozichi tandiri kusangana like every weekend sorry 1 weekend per month every month tinosangana mubona zvandikutaura so pandinovisita ndikaenda kuZimbabwe yes I have to ndinoziva kuti there's a wife kumba because I'm not there to cause problems. But why did you opt for a married man to know as young as you are? Wakashaya where come single. Zvandambotaura Sis Melly kuti I was hoping that I was going to get married at one time and the other thing is the Zimbabwean community yedu isusu
there's people they just enjoy exposing each other. Yes, and I feel like sometimes we are discriminated because it's also pacheshedu. We are not united. I remember 2018 there's a list that speculated ndariziva list iroro rakabuda pafacebook apa rikabuda kuna namvengembenge uko ndariziva list iri yes and mukada kuzviona munhu akalegisa that he is also gay, so you find kuti munhu chari kunyanyowarira chacho chinhu. And so my point in it was like, but muna anonzi akalikisa that ningirikiri haasi married here andichitombona chiposta mwana here. And this is really, I don't want to, I'm not that kind of person. I know a lot of people, but it's not my duty to expose. Unoona sei kuti munhu igay? Munoona sei mimi kuti munhu is gay? Alright. It's not my duty to expose people, and because it's not like I'm breaking, but I'm a learned person, and what do I gain from this? So in the event I expose someone and then he doesn't take it well, and then the next minute he's committing suicide. It's not right. What am I going to gain? Ndakazobuda musaga ndanazofila kuti yes ndaibva ndabuda kuchibuda musaga. And so my point of being with a married guy, I'm 100 kuti he's not gonna expose me, even take an answer. With my boyfriend we fight, but he doesn't expose me. Akada couldn't expose, he has a lot to lose than me. And then but ukangodana nemukomana kamuvumana and one system yoda kublackmailana kuti you do this ndipe mari, and then the next minute you boom, you're all over the social media, streets, that was not my thing. And besides that, I've told myself kuti it's not like I'm judging. I'm not a person, I don't judge, and my profession doesn't allow me to judge. I didn't want to involve to 1 hour diki because they still want to be like all over the places. But the police yakabuda iwe stara kwa tunabuda kapaya. I was not there. That's what I'm saying. Because kana urikuita nemunhu wako ane something to protect. It also means that he is going to protect you. Because kune vamwe vasina, they have nothing to lose. My professions edu, I can't risk my job just because of a relationship, you know. So but not to choose, even if I was like straight, but I choose I was going to choose someone with that person affect my profession. Okay, saka iwo ne boyfriend yako, are you protecting, are you condomizing kana kuti nekuti munhu wako kwa kana kuti munotongoita yeke? SIS MELLY, munhu wangu anditi. But at the same time I'm here and he's in Zimbabwe. And iani munhu wake waari married naye. And pamwe munhu wake waari married naye wacho ane mumwe munhu wakewo. So nyaya yekuti yeke it's a no for me. Even data itogara tese bosi munhu anitanoenda nechiweti chake kubaza kwake kadeta itogara tese no. We're supposed to use protection. I hope wakazodzawo wako unoudza boyfriend yako kuti kana asvika kumbariki kuti mede vaite blowjob. I respect. We don't talk about but I respect mukazi wake very well, and I'm sorry to say this. Mukazi wake knows me like that. Okay. And we talk. Nemukazi wake saka iyanotwisa kuti afane kuzondinyepa kuti ndazoenda out nemukazi wangu iye asina kuenda ikoko because ndichitaura nameguru wacho. Shit. But at the same time
my brand wauze kuti inini nemunhu wenyu ndinodai. She just know me as Bamnim. Yes. Saka wakaendiwa newe kumba kana introduce kunzi mfana wangu. Kinda, yes. Yes, yako iri complicated, unoziva. Yes, so pese pandinovisita to be like, auya kuzona musikana ake anogara kunoku. So, and then he just decided to say hi. So, ndakumuperekedza kunoona musikana wake. That's it. Yeah, but at some point you were, since you care about this lady and you know, just kungoudza iye baba weko kwava kuti ngona ka mfeso wangu kana usha kumba usazoita uselfish kuti medem vaite chi blow job kungotaura zvako in passing. No, okay, I'll tell him, but nyanze kubedroom kwao andide kudzipindira kupa munhu ndopa zvinofaya ipapapo. Remember kuti munhu wangu is gay, but he was forced to be bisexual because of the society. Saka panyaya dzemagay apa panyaya dzemagay apa nditi pane anonzi murume pane anonzi mukadzi. Saka iwo ndiwe mukadzi wa mufesi wako kana kuti iye ndiye mukadzi? 50-50. 50-50. We exchange roles. What do you mean by that? We exchange roles, like kuti iye akambokwirawo iwe umbokwirawo. Yes. Yo, zvino wauzovilisa mawero uchikotamisa baba kakura kudaro wakuru kwauri kudaro. Asi zvatinowo kuti aiwa itiwa hapa mukadzi. Zoti baba wakuru iwawo uchiita iso. Hauzovili kuidere. The same SIS MELLY, because in ndichazongosvika pakuchembera, saka is the same. Pati pakuchembera pamwe unenge wawana ukachikomana chechidiki kachezera rako handiti uchazoda kuita marriage pamberi apo uyu munhu is already married ka? No, SIS MELLY, even if I was a lady, I always tell people that even if I was a lady, I was going to be a single mother. I'm okay that way. That's why I can't even be in a relationship this side. I prefer my long distance relationships here because yes, I just need someone. I'm a person who enjoys his own space. So I'm okay with the long distance relationship. I easily get bored. Saka, but is there a possibility that mukadzi uyu knows somehow? But akangozvidhipisa kunge asina yaanoketa. Handidi kunyanya interfere panyaya dzekumba, but if there is maybe pamwe ndisina kumbosvitswa kumba. I mean, I know, not kuziva about you. Kungoziva kuti murume maybe ndizvozvo. But ake ongototi tave nevana vakura vese arigari ngozvidhipisa zvangu. Handina kuzva ndakafunza. Yeah, chinoita ndechekuti, let me tell you one thing, SIS MELLY. Wakadzi wekuZimbabwe, wanu munoda marriage zvisingaiti, and munorambira varume wenyu zvisingaiti. But trust me, rudhende rwese ruzhinji rwese varume wenyu vawoga. Vananani rikakutaura basi unozotaura navamai vekwedu panapa ndikafenda palive panapa ndo vandafenda kuti varume vari married anogona kunge yake asina kuzodzokera kechi2 kana kechi3, but majority yakamboenda ikatry. Okay. Yes. And then especially vanenge wastori kuZimbabwe, vanenge vakatomboenda vakatrya, maybe kana kuti ari kufila, vanenge vachifila bad, or kuti ko hama dzangu dzikazozviziva, shamwari dzangu dzikazozviziva vachazotichi, but majority inomboenda yombonotrya, kana zvisina kufaya yozongoti okay, because things has changed, and paunobuda kubva kuZimbabwe uchienda out of Zimbabwe, that's when you realize kuti it's normal.
So it's Saka- really like it means kuti kune magezi kuti you never know the dress like men 100% varume chaivo chaivo. You can never know because sometimes isusu edu vanhu vanenge vasiri mu-LGBT community ka vanenge kangotasa kuti adressing zvi-earring dressing watova zvimashoti zvachona makala mamwe anozopfekwa nemagei handitika but kunitori nevanhu noti munhu achitosvika pakutororaka anenge achitosunga tai umwe agotopfeka formal wekuti hakuna no one will ever suspect but achitorisa izvozvo. exactly ndozvandikutaura zvekuti munhu waripo wakadariwawo and wakadzi wacho pawanozviziva kana akazvinzwa wanongorambira anongozi vanhu vari vanhu vanongotaura you can't control zvinotaura nevanhu ubva warambira murume ubva kuti no that's true murume wangu haadaro because pamwe kumba kwacho is performing very well and paunomuona achinotsentsopfeka like any other straight guy. But tell me, how is it possible to munhu can pretend for maybe let's say ngatingoti 18 years and 18 years iari gay afosteredzwa marriage nevabereki anditi abiye kuti rora achiita community zvezvisociety orora munhu oita 18 years arimo achilaza gambi uko achilaza futi munhu wechirume haazopedzisira kunakirwa here negambi racho pafeafea because kana watoroora ka unenge wafunga kutoita majuti zako semurume kuna medhe mukumba unofanira kuzopedzisira waku I can't say kuti unenge uchinakirwa SIS MELLY. It's because uri situation and you can't get out of that situation. Mubvunza zvandikutaura uri situation but haukwanisi kubuda muthat situation pane imwe situation yekuti unotongoona kuti ndichingofire munhu kufanike yemunhu wangu ndeyekuti paasvika zvinezvi pengoti kandichingofire munhu because kuda kuti uchibude ezvinezvi you're now looking kuti you have a b c d saka tikarambana it means kuti ndakufanira kushare nemunhu uyo maproperties atinawo and reason yandichapa kuwana because wana wako watopa zera rekuti wakutonyengwawo reason yandichapa day kuti chii I'm trying to inangu ndinotaura nemagezi akawanda nemalesbians akawanda tinowirirana like South Africa tinogara we are exposed kwavari. They are very lovely people, very nice people. You can chat, you can talk, havana pressure antoona munotoita mafriends chaiwo like antoona. But now pane a case and iyo case senge yako entanglement iri kundityisa because like pakuita munhu anenge ari gay anditika unofanirwa kuita tumapombi twako toita tumuza tunonzi tumasirinji 20 amunenge muna tweraund tinoshandisa kuspedha vana uto watuziva tumasirinji tweraund tune chibhora cheraundi chamunoshandisa ichi wachiziva nditi chinosuka kumasure ichi saka icho chachiya ndisaka ndiri kuti mukadzi uyu hazvibetsere hazviitere kuti titi anoziva but akatadza angozvidhibhisa because obviously murume wako anofanirwa kunge ane chinhu ichi handiti anozochiviga paipo kuti achionekwi. SIS MELLY moenda nemurume wenyu kubasa iri aiwa kuofisi kwemurume wenyu munongoziva no ipapo ngasitoende next person zvese nemalubricants ndokazvenge zvitogara kumabasa uku vakumanaka secret dzatinorowera nevarume dzakangoma not even kuti yes gay even ari murume wacho ari straight panoenda unoita chihure auchizi anoona unoita chihure chake opedza opukuta unatsokuuya kumba and he acts like everything is normal. Pakaipa. So Anzi my friend, okay, pane comment pana panzi my best friend committed suicide because his father wouldn't accept him. Ngana ke apa igona zvisingaiti and his businesses were flourishing. Ndo zvatutane zvazvo zvinezvi kuti nenyaya yekuti vabereki society anditika vanhu vakasiyana isusu vacho isu tinojaja vanhu ava tinotaura zvatoreva musoro pavo beat mukadzi beat murume vanopesera vakudi vanofila somehow
vopesera mwana tokomita suicide kuti oraiti muda ndimanikidza zvandisingakwanisi handina kana zvokuti ndinganzi ndoita mukadzi kana ndoita murume handimaona ini zvinhu zvandoda then omanikidzwa anopesera ngoti kufa kuri nani handiti only a few anogona kuzongosurviva wokuti oraiti rega ndidi ndichangonoita waendonoita ndiri mumba macho imomo handimaona but ndichinoti ndimanikidza kuita zvinhu izvi ndozvatiri kutaura izvozvo izvo handimaona so nyaya yacho ientanglement yacho iyo pakuti mufana wangu azodhiwa kuti baba vane munhu wavo wavanaye and I think anotove mhene munhu uyu nokuti mukaona mongobvuma so vanhu vanenge vari medic dai munenge atori mhene munhu iyeyo kutoti hauna chaunoshaya nai handitika no Sis Melly I can't say kuti imhene okay cool. Yes, he are right. But I want to tell you one thing. I always tell people that it's not like I'm breaking. I want to tell the truth. You unowanikwa kwa unoswera. You attract someone akafanana newe. Because I can't be like someone wekungoti and then don't know no chachapurana ni muno. I'm not in the relationship just because of money. Because, like I said before, even my brother and I can't say that you are in this because we could have married. Because knowing you are someone who is so I can't really say that I'm in a relationship because I'm in this relationship because ndikuda marry again, and I'm one person anochika ku abuse just because of money. I don't want, and I'm one person who is a straight talker because I can't be in a relationship just because ndikuda marry because I don't like to be abused, and he knows. I've told him that there's nothing money can do but before ndakusangana newe. So if you think that you're going to control me because you have a lot of money, try next door, not me. Okay, no, that's wonderful. At least you get to help him as well. Akati andina mari unogona kutombatsira uri iwewe. Yes, and I'm one person who has pride. I don't survive on his handouts. Yes. So this is powerful. So in your case, zvinondonetsa because zvatinoona musociety muchakasiyana siyana nditi vamwe mageiwo ndiwo anotofarira kuti kubva kubhurugwa remukati ranotopfeka rechikadzi riya zvaunoziva iwe vamwe vanotopfeka even dressing unotonyatsoona zvinhu zvine zvichingo zvechikadzikadzi like handitiona akadaro koitawo manongopfekawo zvechirume hameno anzi kune anonzi machi mafeminine inandizviedza kwai anzi chi feminine ameno feminine anenge ari like okay, yeah, kune mumwe handiti wekuti unotonatsoona you don't even have to ask. Wekuti achitofamba unobva watonatsoona kwozoitawo vamwe kuti you don't see. Unotozonzwa aita sei atsanangura and ataura nyaya yake kana kuti aita come out. Iyo alright vanhu vane mibvunzo yakawanda wanga chida ngonditi toda kuvhunza chini heyo nguva iyo chibvunzai Tino chirega chivhura maoma lines mubvunze Tino ini namba yenu sikamana Lorraine ina handizivi namba yenyu yamunofona munoiziva ndi 071 something aina handizivi nemusoro yechimbudzi saka guys imi namba vanoda kubvunza mubvunzo Tino aripo chivhurai kuri kutonhora zvisingaiti Linda zvisingaiti kuri kutonhora nhasi kuno kwapenga hatisatambotonhora zvakadai nhasi kuno kwapenga kwete zvekutamba hanzi kuri kutonhora here kwavakapfeka zibhachi rakadaro ndikati kuri kuuraya munhu kunoko so hanzi gurundoro vapindira vari papa ndisati ndavaona. Alright guys, so varuda kufona please chifonai mubvunze nyu mubvunzo Tino aripo but mibvunzo yenyu ngaivewo mubvunzo isina kushora kana kutuka mukati kana kudii andisika please. Vari kuda kubvunza ungachiti toda kubvunza bvunzo vaya chibva imafona right now mobva
modi mobva mabvunza mibvunzo yenyu kuna Tino achatry by all means. Lorena avayana ndiye anotonyatsoza nezvenhamba iyoyi neninyatsokuiziva ishi namba ndapina so that munyatsonzwisisa mubvunzo hanzi vari kupi vanani asi mukureva vanhu vari mukomendi. Okay, right. Pane munhu angachifona ndiani futi. Okay, yadzima regaitinzwe kana fona back. Regaifonai vanoda kubvunzai. Maybe in case no guys vanhu vakufona pafoni ina kola. Vanhu musafone pafoni ina kola. Musafone pafoni ina Tino. Namba iyo yakapinwa hapo iyi. Gaitinzwe first kola wedu. Kola hello. Kola hello. Hello, SIS MELLY Muribo. Ndiri right kanjani? Mushe. Ndafuna kubvunza. Brother, kuti paonenda kuZimbabwe, I know kuti family yavo yakava accept anditi. How about the community as a whole kuZimbabwe? How does he communicate nevanhu kuti vanhu vanoziva here kuti it's a secret between him and his family? Okay. Ndomubvunzo wangu wekutanga. All right. Wanzwa here mubvunzo Tino? Yes, ndaunzwa. Okay, like I think I say something in that in passing. Okay, yes, it's only my family that knows. And I'm sure mungoziva kuti family kana yakakura pane mumwe anozongonotaura achinotaura. So yeah, I think from my mother's side and from my father's side, but in my community, no one, I don't know, and no one knows. And besides, okay, that's the other reason. I think, besides putting a profession to protect, I don't want to be like all over kind of very outspoken in this. Not because my mom is in Zimbabwe. She accepted me, but I don't want to allow the community to bash her, because I know the Zimbabwean community, I know the Zimbabwean society, and that moment my mom is walking in the street and everyone is bashing her, or something like that. I love my mom so much because she accepted me. And I remember when I came out, she was like, don't be all over the social media or something like that. Okay. I would be cool. Unblock kupi? Kuripo one. Wakabvarirwa commenting. Alright, unozondiudza kunozondiindira kuWhatsApp kwenamba yangu then undipa star rako full name ranochasa panhingikiri paFacebook pacho ndizoona. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Alright, thank you very much. Bye. Right. Nai Tino, iwo aripo here vamwe zvaunosangana nazvo mucommunity umu kana kuti maZimbabweans iwo not necessarily on you, on other gays and lesbians zvinokubata zvinokurwadza zvoti ungada kuzviadresa panapa? Yeah, SIS MELLY, I just feel like the whole of Zimbabwe attack us because it's also wacho pachezvedu we are not united. Like I said before, I know SIS MELLY, your father passed on, and I think I gave you this example yesterday. So munasarapawana, and sometimes masarapawana they'll be other down. Instead of loving each other, we are gossiping about each other. We are in a competition with
each other, we are exposing each other for what? What's the reason? Okay. Instead yekuti tibatane, because kana makabatana hapana munhu anobva kunze kwacho akuzokuunikira, but isusu wacho ndisu tinopengereka. And the other thing that I'm coming out, kana waita come out, I just think that coming out to your family is the best way. Zvekuti ubva watozoti nyika yese izive izvo, yes, my choices anosiyana. All right, let's take the next question. Tina kola umari pa line panapa rega itinzomvunzwa ke kola. Hello, ndiri right kanjani? I'm always getting gay guys kutikana data. I'll find out kuti they are actually gay and they enjoy and things like that. So I also want to try. Sakanachida kuvabvunza kuti vanoita sei kuma breakout uzolose. Yeta say phone yake asaripo aripo. I don't know what is going. Get him. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. Hello, ongo bre, ongo kata. Woto dzokoro za futi. Ongo munzo tati kudi. I'm always dating my gay guys, and later on just find out my gays because I think I pa romance I think I kubatwa kumasuro. And it saka iri ku break a phone yake. I don't know. Caller, can you call back again? Can I call you back? Because iri ku break. Saka I also want to try. Saka ndiziti azobvunza kuti ndozviita sei andina kuzonzwa manje. Alright, rega timu drop it komufonyera back. Saka muri kureva kuti varume vese vanobata kumasure vanoda kubata kumasure kuvantori magay. Kana, but we need to know. It's only fair kuti vakadzi vazivewo. Vakadzi vazivewo kuti izvi zviri kuitika ku society uku. No, Sis Melly, I speak for myself. And this maybe achingo nakidzwa. And the other thing that you have to know is that you know kuti kumasure anditi nepama kumasure nepama lips pedu you see kuti ganzo rashakara kufanana, so very sensitive pese. Alright, adzoka rega iti munzwe. Kola, hello. Makosa achari kuwandisa. Kola, hello. Hello, Kola. Kola, hello. Hello. Network yake iri kunetsa. Asari kudi iDubai ya inonetsa network. Alright, sigaiti momdonetsa kosodzoka. Because network iri kunetsa zvekuti zvekutamba. Right, sigaiti nzwe ava. Kola, hello Kola. Ndiri right muri sei? All right. Ivesi. All right. Bottom do not sikirigwa.
All right. Saka imimi mudzimai mboyazo tuza imimi. Mune muchita uchikapa. Yeah. Kola. Azira kola anyway. Saka moto dzira. Okay. Yeah. I don't think they Amsat mambuda pachena. Saka ma inspire wana Tino ere kuti mache makuta anobudawo pachena. Now that's wonderful. That's wonderful. Saka imimi ne makore mangani? 25, I'm turning 26 January. Saka makatanga kuzviziva rini kuti imi muri gay? All right. Saka it's possible kuti already your mom is waiting for you to come out, but want to see somewhere zvataurwa na Tino izvi. Saka wakambodetawo vasikana? Okay, my feelings papa sina. Anditi? Saka ikukuma society kwa munogara avazviziva vasingazvizivi. All right. Saka muna ari married ofuti. Asi muntu sangana one machallenges to antogona to kudetera ofuti munhu. Manje ari selfish uda kunotsvaka zve iye ane umwe. Handiti? Maita basa kwela Tino anzi you have inspired me ndatofunga kuti January December chisvika ndatonobudawo pachena. What do you have to say to your brother? No, I always tell people that they should take time. You have to do it when you feel like you're ready. Yeah, don't be pressure. It has to come like inside you one ready, because it comes with a lot of attacks and everything. So you should prepare yourself like emotionally, and you know what I mean? Yeah, I know it. Wow, that's brilliant. The other thing, I was waiting for myself to be self-reliant, so that kind of I will be able to see me and the Kurani would take an Karam when the family was drinking dinner, you will be dead on my side. Yeah, okay, thank you. Wish you the best, my brother. Thank you. I hope ushapa mazvana ukuzotuza kuti vakati kudiwe kumbaka na wabuda pachena. All right, iri boa njazi yangu sharp. Sharp. Right, this is wonderful. You see kuti we have so many people in closet. But avagoni kutaura vanotya kutaura because zvinenge zvisingatauriki. But onai kuti vamwe vanhu vatobudawo pachena ati ndakuda kuti nditoenda kunodi
kuti ndinoudzawo family yangu kuti ndicho zvandiri kozi ndicharamba ndichigara ndakadai kusvikepi. Kola hello. Kola hello. Fone yawe ngoti reconnecting network yangu. Zvani vakatochata nemumwewo gaitinzwe. Right. Andzoka futhi. Kola hello. Ndasikera maskara sei hanzvadzi. Hello, ndiri kunzwa hai maskara sei? Actually, manager wangu, my first line manager basakwa. Actually gay and to wear. SIS MELLY ndoda kufunza inini so Friday I understand you with me program matchmaking. Tamakatanga program yenyu makati amudi varume vakarora amudi vakadzi vakarorwa nemukai. Because vakadzi vakarorwa kana hakuzoitaka affair yachatove chiuri chatinenge takupromota panapa, of which we can't do that. That's exactly what you are doing. That why muri kusekerera kuti simply because chihure charikita nemurume wemunhu, simply because iye ari gay saka zviri right. hatina kuti zviri right. Hapana pakatombo aiwa ka hanzvadzi. Paripo here pamanzwa tichimubvunza naye hanzvadzi Kola. Inez much mimi musina kupa vanhu vakadzi vari married nevarume vari married platform. This guy mimi anouya kusera kutora nyaya yenyu taima vangomuudza kuti shamani, because what this guy is doing, he is more worried about family yake. He is not worried about the other family, kuti the other family mukadzi yene ende hutsinye kuroya anotoenda kuna mai ava achinovamhoresa. And do you know kuti feelings are involved. This guy anokwanisa kutisira amai vaya polisi kuvauraya kuti asara nemurume. Alright, Kola, batai makadaro. Tino? And that problem in chungu chake. Tino? Yeah. Batai makadaro hanzvadzi imbo takunzwai imbo takunzwai imbo timbo batai makadaro. Tino hello. Ukunzwa? Nezuro patakataura pandakataura newo, did you ever tell me kuti this the person that you are dating is married? No, I didn't. Right. Hansi, because while we are per show, we are promoting Chihure. It's the first time she is telling me pano, because yesterday we never spoke about this boyfriend. He just told me about coming out. He never told me, he just told me about coming out and he got this guy is so self-centered. All he thinks is himself. And all he thinks is his family. As often that the other family in Amkazu Uyo, and they are going to end up coming that. Really? Then the next anga achigeneraliza kuti varume vekuzimbabwe vakawanda ingochani kana varume vekuzimbabwe ingochani dzakawanda kudaro chinomutadzira kuti ave boyfriend yake isina mukadzi chii. But that's a question. That's a question. Kola, hold on. Murukuvura filling station. The Murukuvura filling station. That's a question that I asked him here. Kuti, why are you dating a married man? Why can you not find a single man, a single guy? I think you were there in the live when I was asking him, right? So why musinga uipana pamomubvunza kuti inini I'm not happy Kola zvimwe zvokuti kuti angochana nenazvo, but I'm not happy muningina nekuti iwe uri kudana nemunhu ane mukadzi wake, you are only thinking about yourself and what not, because mukavhura mafeelings chemchivhurira tanzi sisi tikupromota Chihureka, you are wrong, because you heard me asking him the same question kuti unfortunately I think the grace rangu I come across as munhu ari kushatirwa. I'm so andina kutonishatirwa, but meaning is only that maybe kana ndiri kushatirwa ndiri kutoshatirwa as amai avo. I don't know that woman, but I'm feeling for that woman, and I'm feeling kuti dai vari amai vangu vari kuitwa izvozvo. This guy ane two choices. It's either boyfriend yake ngaudze mukadzi wacho kuti ndozvaari
nevana vake kana kuti he gets out of that relationship. Right. Okay. Yeah, this guy ari kutaura zvemamorals zvekubasa kwake kuti am educated ndine maprinciples inini this and that. Zvinhu zvaari kuita taze nemaprinciples hazviwirirani. Zvinhu zvaari kutaura ndeyekubasa kwangu ndazoti chichi nine zvaari kuita hazvitombowirira. It's like oil and water. He's saying one thing but doing a different thing. Okay. Tino, you care to answer on that one? He's so arrogant. Yes. Chiregai tichinzwa akakola mataurawo chiregai ti akupindure iwo regai akupindure mupana nemukana wekuti mupindurane mose. Right, pindura yenyu Tino vakavaripo paline tinavo zvikovadonha ko munogodonha sei zvetisati mapedza kupindurwa zvakolowo futi. Mina ndovapindure SIS MELLY. Ore mirai vadonha handisi kuti network here yadonzana kuti chiregai tivadzose muyacho. Wanofollowa mucomment section because wangari kugara wangoripo palive. Mina ndovapindure. SIS MELLY. Ndanda kuvafonera. I'm pretty sure Baba he's a Christian. And I don't get moved by I'm also a Christian. All right. And I don't get moved by people judging others. We judge and we quote the Bible according to us. We judge. Girlfriends. Ndiwo wakaenda unonyenga girlfriend iyoyo. It's not like kuti girlfriend iyoyo yakanyinga. Ndiwo wakatoenda ukanonyenga girlfriend. Izvo vanongonwa watoti nering pazvipume pavo asi hawana he didn't feel for his wife. Asi wakaenda wakanonyenga mumwe waenda unonyenga mumwe waringonga wasingaite zvevamwe varume vari vari kunonyenga inonzi chini one girlfriend. What I've realized is that people who are straight, they think kuti chihure chavo chiri nani. Aiwa, tichida kutaura edu reality, there is no sin that is bigger than the other. Chivi kunyepa nemunhu auraya makangofanana mese, it's a sin. Yes, that's my point. Inini chete kusongoti nyaya yangu inini zonzi because ndiri kuita zvemunhu ane mukadzi wake handiti. But iwo mukada kutovabvunza vanogona ngwati nema girlfriends but iwo vari kufunga kuti zvavo zviri nani because vari kuita nini ngirikini vari kuita zviri normal. Inini zvangu zvazoita worse because ndiri kuita zvinhu zviri unacceptable in our Zimbabwean society. So inini handina time yekutsika ndichinzwa ndiya kunzwa kuti iwo vanofunga kuti chii kana kuti vanopengereka kana kuti vanopengereka because at the end of the day poto yangu yesadza atoro pamoto ndichangodya kumba kwangu iwo vari kumba kwangu vangopengerekawo and it's not like kuti inini ndakaenda kunonyenga munonzi chii murume munhu akauya akandinyenga tikanakirana tikabva tadanana semanyengero iwo anongoitawo magirlfriends avo masmall house avo anongoita kana wari munhu anoziva kuti he has to feel for the wife yamumba wawakachata naye ngawafile for the wife waanaye mumba powakachata naye. How many times yawakaenda ukaita chihure asi vanongopfeka bhurugwa rawachidzokera kumba kwavo. Yeah, pakaipa. Anyway, now is sin because zvaitwa pa next door but kana iwo wachizviita it's okay just because zvaitwa nemumwe munhu is now a sin. Like I said before kuti Christians atidi tinojaja vanhu handiti vari kuzviita in public but it's also the same thing yatiri kuita because hapana ari kutoona ikazoitwa nemumwe munhu in public takutanga kuda kuchipa kuti atara kutanga kujaja kuti because isu hapana ari kutoona zvatiri kuita. Is he that 100% perfect? But ndoda kumbokubvunza hangu ipapo Tino, unomboziva here kuti kunonzi hapana chakavanzika paspace zvisingabudi pachena? Do you know kuti it's gonna not to say kuti ndiri kuzvikondema hangu kana kuti ndiri kujaja kana ndiri kudii, but do you know kuti especially the part yekuti unozikana kumba uku and you mai havana kuti bamnini and vakazozvifind out, do you know kuti panogona kuita rufu chaigwe papa kana vasingazivi? We'll cross the bridge when you get there. And zvanambotaura futi before SIS MELLY kuti vakadzi vekuzimbabwe that small bamnini, that cute bamnini anowanzokuya nemurume wenyu wamunorambira wamunotobvunza kuti murume wako akanonoka kuya kumba inomubvunza kuti for bamnini mukome wenyu aripi? Iye wacho
that's the one. Anenge achitoyopinda pinda nawo. You won't be suspecting that there's something happening between the two. Yes. All right. Pakaipa tine umukola panapa. Tine umukola panapa. You just have to. Okay. You just have to wake up and accept kuti zvinhu zvinoitika because for Zimbabwe vanhu vari muZimbabwe right now vanototi hakuna chinhu zvakadaro, so ukanzwa kuti munhu wako adaro unomurambira, vanototi wangu adaro. Okay. All right. Kutone vamwe wakadzi chaiva vanorambira kuti mwangu murume nini haure haaite girlfriend. Kana warigwe watino akazonzwa kunzi murume wake aita zvemwamurume anongoti aiwa muri kunyepa. Right. Rega tinzwe kola vari pana. Kola hello. Hello, SIS MELLY, muri right? Ndiri right, muri sei? Ini mubvunzo wangu manje wangu wakanangana nakola vataura kuti vari kuda kuzobuda pachena. Andino kuti Tino anokwanisa kundibatsira here. All right. Kola vaya vati kune vhesi nebottom. Ivo vakati Tino ivhesi. Ivo ibottom. Vakati ivo vanoda kutsimbirirwa. Saka ndachida kubvunza kuti kana ivo vachida zvekutsimbirirwa handiti zvinenge zvichiita nekumashure, saka ivo yavo vane zenge vachi inoshanda papi, hapana chavanoita here nekuti vanongotsimbirirwa kachete, saka yavo inoshanda here. Handinoti Tino anokwanisa kundipindura here ipapo. Tino mubvunzo uyu akubvunza kuti inoshanda during the act or handiti ari kuti pabottom, handiti vati ivo ibottom. Saka vati kubottom kupanenge iye zvati anoda zvebottom, saka that means ndiye anotsikirirwa kapadenga. Saka panenge akatsikirirwa paya kamanje iye handiti yavo ivo yake inozoshanda here kana kuti baba handisi yetsohwisawo ipapapa. Kona yetsokumbusana ngora explain a little further zvamuri. Chatsobvunza ndechekuti handiti iye anoda zvokuitwa. Saka iye ane yake kanditi ane yake mbondipop. Inoshanda here. Zvakola anyway. Inoshanda here mbondipop yake. Kana kuti iye zvaanoda zvokuitwa nekumashure iye anozopedzera aita bonyora. Wanzwisisa Tino? Oh, okay. And pakuita handiti it's only two organs dzinoshanda. Kumashure handiti nembolipop handiti. So some they can be okay, anogona kumboti apedza akikuitwa then he's okay, so zvatopera. And vamwe anogona ke kuzoda kuzoita sei kuzomasturbata. Ko kana achimasturbata apapa anenge asina kunakirwa here panenge aitwa apa iye ari bottom. Like just like every person, just like every man. Okay, just like every person, there's a moment munhu wese ari normal, there's a moment yekuti munhu wese anogona kunge atori married tune munhu wako, but there's a moment yekuti munhu anokuda kuita sei anongoda kumbozvifadza ari ega. You say? Okay, so I think in other words kwela zvari kubvunza nezvekudai handiti uyo ibottom but is gay handitika. Saka zvakafanana nokuti inini ndiri straight handiti ndakaona munhu wechirume achikurura apa handitika, kana kuti munhu wechirume ari straight kana nichikurura apa handitika, pane certain reaction inoitika mubhodhi memurume kana kuti inoitika mubhodhi mangu ndikaona munhu wechirume achikurura handitika akashama apa. Saka ndozvavari kureva kola kuti iye paanoona murume uyo achikurura handiti mumwe wake kau mafeelings anoraisa handiti araisa baba vayamira kavo iye ibottom anotsikirwa ka. Saka iye yake inenge isinawo here kumira ndozvari kureva kuti dzimiri dzese one time here kana kuti zvinofamba sei because auona ukapatina yake yakashama inomira handiti. Okay. But iye area yake inounza kuti anatsofila kuti aenjoya. The other guy has to insert. Okay. Nokuti afila kuita sei aenjoya. Yes. So anogona kuzopedzisira ake aita sei akuzomasturbate kuda kuzongopedzisa but anenge aita sei anenge aenjoya kudhara. Okay. Kola manzwisisa? Aiwa handipindura. Handitika. Tazvinduka, thank you. All right. Thank you, ma'am.
right tikatinza nguri vafona kola hello kola hello kola hello apa vari kutambura nekufona alright regaiti vadona minoti what happened regaiti mirire umwe right varipo here vanoda kubvunza mubvunzo apa varipo here vamwe vari kuda kubvunza mibvunzo saka pane manhingikiri matablets here amunoshandisa kunwa kana mishonga yekuti at least kwamunoshandisa kusakanganisike kudhamba kola hello kola hello kola hello aish kola vacharumbeta sei mafoni avari kupindana akawanda saka foni avari kuoverride ndandabvunza mubvunzo wangu waunzwa Oh yes, I'm sure they are there, but I'm saying, I'm not a person. Anogara nemunhu wake. I just go. Mungisho zvasonyanya kudhamba. Zvekupa manya kubva mantudiko. There's pane zvimwe zvinhu. Ungabva mabva matongoti every day mabva matoita. Handiziziva. Maybe yes, maybe some other people they use them. I don't know, but for me, maybe they are there, but for me, I've never been like in hunting of them or something like that. I don't know. Okay, right. Regatinzwe kola hello. Hello, SIS MELLY. Waskera. Ndasera se. That's good. Kuna Tino. Kuti pavanga vari ne 15 here, vari form 3 here or form 2. Avakanga kufila uncomfortable. Kuti vanogeza nevamwe. Chaita kuti vafile uncomfortable. Was there something panengo yavo apa chaisinaomira zvakanaka chavaitya kuti vanhu vakaona vanogona kuti ako zvakamira sei kana kuti vava kungonzwa kuti havasiwo vandokwanisa kugeza navavo. Okay, maunzwa mubvunzo Tino. Yes, ndaunzwa. Okay. I will assume kuti she's like straight. And it is kola. There's a time yekuti ukaona munhu wako even maybe arikubva kunogeza and then iwe wakangona pamubhedha arikubva kunogeza arikuzora mafuta your husband or your boyfriend uchiona zvinhu zvake une kamu ka-excitement kaunonzwa. Am I lying? Imimi as SIS MELLY, you can answer me that. Am I lying? Mune kanga excitement kamunonzwa mukaona munhu nyasina kupfeka ndizvi. Yes, that's the same with me. Like I'm saying kuti unogona kunge uri bottom but ukaona munhu wako you can inogona kutomira handiti. So just looking at other guys. All right. Yes, I've then start maybe like there's a moment yekuti unogona munhu and then you start imagining things and then all of a sudden you are in another level. That's the same thing. Zvamunoita imimi time inyamukati kubuda manonzi mazamu, you now want to wekuti ukaona mukomana are cute, are handsome, there's something zvamainzwa. That's the very same thing. All right. Ndapanzwise papo mukoma Tino zaichingodawo clarity papo kuti pane chakashata here pamuri kana kuti if you feel that way then that's okay. Thank you so much. All right, thank you kola. You're welcome. Tikati pana kola nguri vari kuzama kufona apa saka vari kungoti kana vakafona yodonha votangigwa zvine vamwe kaitiona. Okay, abva vafona kola hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei kola? Kepo makati ndinoda kungotsanangurawo zvishoma. All right. Pane inini ndakaroora ndine vana 5. All right. Mukadzi wangu ndakatomutaurira kuti ndozvandiri. Makamutaurira mukadzi wenyu mave nemakore mangani maroorana? Tatova ne10 years. Mukazomuudza iko zvino after 10 years maroorana? Okay, saka akazvigamuchira sei? Kuti kana zvinhu zvazvimbopa zvakachinjika kana wakazvarwa wakadaro. It
zvinotobuda pachena kuma-late 50s any age yaunenge uri zvinotomanifesta saka akangozvitambira sezvazviri. Okay, saka muchiri meseni riteso. Saka anozviziva manje mune imwe boyfriend here? Ndine boyfriend yandinayo anotozviziva. Wandozati ne boyfriend saka mukasatouya kumba ndozati muri kuboyfriend? Anotozviziva ende boyfriend yangu vanotozivana. Yo, okay, that's okay. Ko vana? Vana vanenge vachimunzwe shamwari yatete. Ai, mukadzi wenyu yetisa anotovharidzira kuti vana vasaziva havo. Saka imi mukadzi akazoyawo mangwana achikudzai kuti ndave neboyfriend munoita sei? Zvakangofanana nebarika izvi. Zvafa nebarika saka munenge musina basa nazvo handiti? I mean kuti iye akutongozvikamuchira sebarika. Kuti ari pabarika? Ko iye akati alright, asi kumba kumaduties muchiri kuperforma here? Mave neboyfriend kaini? Kuna madhem muchiri kuperforma here maduties? Vadona. Hameno ndinotoka vari kuita sei? Naimi. Naimi. Arikaiti wafonere bheki. Tingatsonzwisisa. Ndingava nake naimi. Hendisamfe yose iri tii apa. I think network yavo. Right. So, zvataurwa hello, aiwa network phone yenyu hameno zviri kuitika inopota chimbodonha meno. Network. Saka ndatini ni mukadzi kumba kwenyu muchiri kusatisfy here medhem noti pane boyfriend kapa mafeelings enyu awandira kupi love yenyu tongoti yawandira kupi? Love yangu yakawandira boyfriend tongo yakawandira shit zvekumukadzi kutongoitawo zvokuti hapana zvokuita but otherwise boyfriend tongo zvakawandira shit. Saka akazouya mukadzi akati baba mwana imi mune boyfriend ka kunokumba honai kuti musisina kunyanya kuti zvaakunyanyira okuside kunoku zvakunyanyira kuno mwenyu indatsvakawo chimwe chikomana chinopota chindibatsira munozoita sei? Ipapo akauya kudaro ndingoti tingawirirane but akaita hake muchivande tisingazive asi akauya akandiudza atiwirirane ndomwe takagara pasi tikataura nyaya iyi akazozwisisa ende akandigamuchira nezvamberi. Alright. Nokudawo kwekuti ndodawo marriage yangu kuda kugara nomukadzi wangu ndomuda kusati andimuda ndinomuda iye anozondidawo zvakadaro saka akangozwisisa. But I'm worried kapa kuti matilavi yawandira kuna bamunini uku. Ndokwayagara iri ndikangoti inini mukukura ndaingosuppressa mafeelings. Okay. Plus family yenyu makaiudza? Through mafamilies hapana anoziva. Okay. Alright. Hapana kana one. Okay. Oh, alright. Okay. No, it makes sense at least to my families apanje. But mukadzi wenyu anokudai mutoramba yenyu makabatisisa mukadzi wenyu but pama feelings apa moto try yawe yenyu kuti hai sezvo mukadzi achiziva kuma feelings try kuti muite hafu anyway zvingo balance awo. Okay. Saka you think kuti mimi kana makatanga kuchiziva muri mwana mudiki kudhara you think kuti mai venyu havazvizivi? Mai vanozviziva, mai ndo munhu anotoziva chokwadi chese. Anditi kura tine nhoroondo yatinenge tichiudzwawo
kuti iwewe waiti uri ukapinda nayo mushopu waimhanyira kutora zvidhori iwe ukapinda mushopu waimhanya kutora mbatya dzechikadzi saka ndinoti mai vanoziva chokwadi chese asi vakangodecida kunyarara sezvo makauya mukati ndaroora vasukuru vangoti ai ndiko kwamheno asi vanenge vachitoziva zvavo chokwadi. Wow, zvokuti kuri kunzi ndafunga kutovaudza handifunga kuti vangashamisika kana kukadzi. Hey, ndinokutendai hanzvadzi, at least you were open kumudzimai wenyu kuti no, this is who I am, you know. But chakasati mudzi mudzimai wenyu chi after 5 vana. Simela isinyore kurarama upenyu hwausiri kana kuti kurarama uri muchivanda uchivanda. Chokwadi munhu anofanira kuziva chokwadi sezvazviri kana achichigamuchirawo chigamuchira kana zvisingaiti adecide kuti ndoenda hangu. But ndikubvunza kuti why after 5 years? After 5 vana, I mean to say. Zvakazondikurirawo ipapo ndo pandakazotanga ndingangoti ndakazotanga kupinda mazviri ipapo but pese apa ndaimbosamba ndipandokwanisa napo kuzvisuppress. Saka kumba uku manje makanga matotanga boyfriend kudhara kuti muzomudira pachena. Ndongatanga tadanana kwa almost a year. After a year ndo pandakazodecide kubuda pachena. But muchimutanga kumuudza ana kutomborowa neshoko kana kutovhunduka. Zvinhu zvakamukatyira madza but ndinoonawo sekuti iyewo kuhama dzake anenge ane zvaanozivawo zviriko kuti kune vamwe vakadaro. Alright. Okay. Saka zvina kunyanya kumushamisa. Alright. Sure. Anyway, maita inyanzazi, thank you very much to nekubuda pachenawo nekungoti at least mukadzi wenyu makamuudza chokwadi akada decision yake kuti aiwa zvina basa ndichagarangu. Mamudirawo pachena. Savangozama kunzwisisa kuti hauna zvaunokwanisa kuzviita unganamate ungadii but kana zviri zvavura ukwanise kuzvichinja. And I kind of believe kuti kune vana vatonzwa vamwe vanhu vavanzwa nekuendeswa kunganga nemaprofita achinzi ngakubviswe madhimoni waya madhimoni akagara vanayo. Idzodzo ndonhema dzatinganyepera neidzodzo. Kana wakatongobereka wakadaro hazvichinje. Anditi. Chokwadi. Hey, mazvita enyanzvadzi mazvita basi, thank you very much. My time. All right. Wow, there we go. Tine amwanzvadza kuti aiwa inini ndo zvandiri after 5 kids guys, let's assume kuti we are talking about kuma 16 maybe years, 15 years or so. Anomaona. So vari kuti ndakabuda miraitona. Ndakabuda mudzimai wangu pachena kuti ndizvo zvandiri. Andimaona. So mudzimai wangu akati I'm okay, hazvina basa, ndichangokusapotawo, though it was a shock at first. Saka chero vakasauya kumba mukadzi wavo anotoziva kuti vane boyfriend, havaiti zvamwe vakadzi vanenge vari kuboyfriend yavo. At least mukadzi akazvidecidira ega kuti inini ndichagara ndo zviripo, handiti machinzwisisa. So ndedzimwewo nyaya idzi handimunoona kuti manzi vachinzi kwai kufamily kwedu hakuna kana one anozviziva. So that means imimi madiaries mateta wavo vechituku kuchiziva. Mateta wavo vechituku kuziva. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Maswera sei? That's good. Nyaya kutaura kai. Ndinotenda mukubatsira. Vachiri kuripo vachino. Varipo. Ndinokuvabvunzawo nekuti ndinofungira kuti mwangu akadaro sinotaurwa sezvavangazvikuda kuti amai vanoziva. Ndisati ndataura nayamuka ndinoda kuvabvunza ndinokuchakatatsiura mukoma vaiva vafona vakashatirwa vaivai vachine tina kudananira nemurume womunhu kudanana nemurume womunhu hakumambonaka asi like zvamai zvachinongotaurwa kuti chivi chiva pandinoti iri nani chero just because zvazoitwa nekochani zvanzi zvaipa inga tinotoziva masmall house notovairi nekudanana nevarume vevanhu
vachitovaendera kumanga vachivagadzirisa vachivaisa mubhodhoro ava just because vapachena aiwa chivi chimbori chiya kuchisesei ende imimi hapana chavo kama kuti muri kusapota uyu nekuti ari kurara nevarume vevanhu zvasiyana nepurogiramu iya yanga iri yekuti vanhu vari kutotsvaka munhu kudanana naye ndova maiti hatisi kuda kuti munhu auye pana achiziva kuti murume womunhu kana kuti mukadzi womunhu uye havasi kutsvaka tori murelationship kani saka akompewe nepurogiramu iyaya atirasike zvake pisani ipapo vaida kungopagadzirisa kuti tinosapota zvekuti vanhu vakadanana nemurume womunhu vatinongo kuti zvinoitika mukwese then ndaiti pawaidanana nemusikana wako uyu waitoitawo zvekuti uri affectionate here uchitoendo out uchitomuspoirawo kana kuti waitozviita kazviya zvekucompensata uchiziva kuti this is not your thing kana kuti wanga uri cold in that relationship. Oh, okay. SIS MELLY, I'm sure you have, okay, sorry about that. If you have, my gays, they are loving people. So Shandina expect kuti munhu wangu andiitire. That's the same thing that I was doing to her. And we are people wanoda zvino, like, alive. So I would make sure even our anniversary, like, birthday and everything, I would take her out, like, now and then. Our anniversary, on her birthday, even like Mother's Day, and also I would make sure I buy something for my mom, I buy something for her. Okay. Saka sex life yenye hapo waitokutondisa iwo chitotondao. Yes, just like yes, because I'm forced to be in this and I want to prove kuti ndiriwo murume, because ukaona wadanana nemunhu 3 years and then patime yacho iwo uri kuti hausi kuda, obvious anotanga kuti say anotanga kususpect. So I'll try by all means kuti zvinhu zvitiite sei, zvinhu zvito, when it comes to that, zvinhu zvinofanira kufire so that she doesn't suspect. Okay. Saka wacho makazorambana zvenyu but hatomuziva kuti ndozvauri handiti? No, up to now, hazi. Unless kana kuzorone pamasiblings angu kapana akazomuudzawo, but I don't think kune akamuudza because, yeah. But Tino iwe semunhu aimborara nemukadzi iwewe, hapana moment yekuti unotombofunga gambi? Ka-excitement kaka pawaitime waifila uchirara nemukadzi papo handitiona hapana time yekuti uri wega unotomborifunga kuti but mai arega nimbonolambasta nimbotsvaga chimuko nimbolambasta. SIS MELLY, munhu wese handiti pane munhu watakamborara nawo before handiti, but ukazonatsoona munhu anonatsokulambasta, you forget about everything. But ndikureva kuti munakire wakasiyana kave gambi nemumurume handiti? Yes, I was there just because I was trying to prove a point, but I was there but I was not there. Saka pandakazoenda kwangu chaipo inini kwandinoda zvakafanana kuti wangarugara kunonzi wangarugara let's say wangarugara I'm sorry, wangarugara let's say South Africa, wangarugara kutembisa, and then all of a sudden wazoenda kunonzi wazoenda kusentin, hapana and then sentin zvinhu zvese zviri kufaya zviri kuchine mukaka, hapana paunozofunga kuti I need to go kunonzi kuEgypt kunoganya zvidhina nemate, no. Mubvunzo wangu
hausi mubvunzo ndanchida I know kuti pauya panapa ka unenge usingazivi direction ichazoenda conversation saka ndanchida kungokupa warning kuti ka unenge wareleasa too much information saka be prepared kuti amaigura vakaedza kana vari mudiaries ka vakaedza information yese yawapaka vanogona kunge vakutoziva saka just be prepared unenge wareleasa too much information kwendosiya zvangu bate ipapo ngori warning yandikukupa maybe kufungira kwangu zvangu and then inini majeka zvawatsauri sisimai ndinogona kutozodzoka pano pandatonge nyaya yangu handizoti zvichazoitika rini but zvataura kuti amai vanoziya ka ini tine mwana wangu kukura kwake ka dressing yake musikana aida kupfeka andikati zvechikomana but kana panenge apfeka kana mapens matracksuit ayaya mapfekero chaaita aita pachikomana and then mashamwari ake aitamba nevakomana nditofoti mwana wangu ari kuita zvevakomana but ndotozoona kuti aiwa kana vangori ushamwari pangu paitogara pakazara vakomana tichiona kuti vangori vashamwari havasi kutobhonanana machinatsowirirana and then ezvinezi azokura makabeita misho yakaitaura nelesbian achitaura kuti kana tikada vakomana tisi tinovanyenga havadi kunyengwa vanoona wangu vakomana vese vanonanana navo ndianovanyenga haanyengwe and haachengete relationship agara anokurimidza kuboikana so tiri kutoona kuti maybe it's a matter of time saka tiri kutosvika kuti ndinotoona kuti haasi happy she's miserable and she's not a girly iyoyo she's not saka tiri kutoona kuti zviri kutomo life yake itori miserable. When I look back and I remind when ipataura ipapo kunza mother knows best mother knows better inini zviri kutondinetsa kuti ndinozoona kuti ndomutanga here mwana wangu kubvunza kuti mwana wangu nditaurire zvako maybe pamwe yari kutosvika kundidisappointa I think she's not happy. Like I said, just odzoka panapa ndakutozotaura zvimwe mino pazvichazoitika akazokwanisa kundibudira pachena kuti ndozvaari akazonatotanga honest zvinonzi kudii zvazvo zvokunatsoliva kubuda pachena kubuda mucloset not kubuda mucloset but kunatsove honest with herself asingatokufadza asingatokufadza inamba yake kana kuti achitya kuti amai vangu ndozvadisappointa kana kuti achitya vanhu vamwe vachinyara vanhu because right now she is not happy like I said my relationship yanoita haana problem yekuona vakomana but haagari anokumiza kuboikana saka I think ndakutongoita pull out hangu zvinhu zvinotongodinesa because of this issue uye ataura zvinhu zvatisangatotaura nasaboti but because zvangoprovokawo things that in me and nemwana wangu and I don't know kuti ndomutanga here kumubvunza kana ndomumirira panenge aredi because indeed I want her to be free. She's not free and I know kuti she loves me so much ari kutya kundi disappoint but indeed I'm actually hating ndichimuona mwana wangu ari miserable and a good job and everything zvese but ndoshaye kuti kumurukana wine everything hausi happy nei right Tino unogona kuvabatsira here apa it depends with her relationship nemwana wavo if they have like relationship yekuti they can discuss anything with her I
think one kwanza kungogara naye pasi and just say ungomoti I know uri mwana wangu and you don't have to tell me kuti zviri kufamba sei, but any decision yauchameka I'm going to support you. Don't go into detail. Don't ask her. Just tell her kuti, just assure her kuti my decisions are in terms of who you date, whether you are going to date a guy or a girl. I'm going to decide because your happiness is important. Yeah, because mukamuvunza, she is going to say no. But mukangomoti I will support, she is going to come out ega. Okay. Murukunzwa mama. Okay. I think you go find the time you maybe take her out for lunch somewhere else, kana to kupi kwamwe ngena muri tumo garage you pass, and then you just like kind of say zvataura na Tino izvo musiya zvakadaro muri mega, and then if she wants to come out achaya chikudza kuti mama anyway thank you very much mungatozishamisika pamwe izvo zvimusikana ariko but anenge akavigiwa. And it don't have to be like a serious talk. You can just say it in passing. Yeah, because you can just say it in passing and then that's it. Here also, because might open up I'm going to accept yes. Here just end a time yake you can just say akuzira kuti ndika mama wakamira so paka ndikaenda kunouza nyaya yangu, she's going to react this way. And like now she doesn't know. Okay. All right, Sis Melly. Thanks, Tino. Thanks, Sis Melly. Thank you, Sisi. Good luck. Thanks. Bye-bye. All right, sure. Right. Kana pasi sina mwanoda kubvunza guys, mubvunzo ti release ngoma Tino tavagarisa panapa anditika ti parani ma update dzimwe nyaya. Mukoma Tino munozati chi inina just so wish kuti one if we can all stop judging anditika and concentrate on our own lives and stop judging other people anditika because zvanambotaura zvazviya pasinamboti kudii kana kuti kudii kana kuti kutora side kana kuti kudii pafair cheko anditika right now takanzi tose handei tinojudge waMwari vauya apa hendei kunotongwa munozati tinogona kushaya kana one apa noenda kana kunzenda kudenga uko tiri kupana kona shaya kana one anzenda kana kudenga uko tisi chindogenda umwe munachendera chinhu chidiki chekunzi wakanyepa musi wakati, umwe munoendera chinhu chidiki chekunzi wakatuka ningi musi wakati, umwe unoendera chidiki chekunzi wakaba kana 20 rand amene vari kufona hanimona umwe munhu motonosangana mose nekola hello makadi yenyu kola dzimai mufoni iri kumasuri yes kola handizi kuti chafamba sei apa pana budongwa alright there is kola hello vari kufonerana one time vari 3 saka pane umwe ari kuoverride vamwe vava vakadzi vedu vambomira kufona kuri kufona varume stereka vakadzi vari kuramba chingofona ende budhawo vanenge varitodawo help kubva kwauri vari kutry kufona apa but let me just answer you tipedze kuti kola hello muri sei mushe ndokumbira wakakubvunza mukoma Tino kuti ivo mukadzi wavo wavari kutaura vachiri vese aiwa vataura wani takasiyana kudhara havana mwana nemukadzi musikana iyeye kola hamuna kuteerera live aiwa ndasvikira pakati sisi mozoteerera yese kubva kwekutanga orai sharp anga ari musikana wavo kwete mukadzi orit I thought vanga vari married aiwa vanga vasiri married mandoriwo mukomana wechidiki murume wandana naye ndiye ari married orit I think iwo advice yandogona kuvapa ndeyekuti ka
dai vari umwe vazamawo kuita maybe in a right direction nemunhu asina mukadzi wake nekuti we don't know kuti zvinopererepi nekuti mukadzi uyu kana ivo vachienda kumba kwachona one day she will find out. I think it's dangerous kana kuri kwekuti oramba kuita relationship nemunhu wavo is better kana kutotambira kure zvavo. All right, thank you Kola, vari kuzvinzwa zvavo. Because unorohera uri mumba handiri jaji munhu hangu kuti kuhura kana kuti kudiba ngavatambire kure. Right, mira tifonere ava vari kutrai kufona hanzvadza. Right, vafona futi. Kola, hello. Hello, Kola. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. No, phone have any problem. Kola, hello. All right. We're going to connecting. Yeah, I want to go to the hope you are Tino, if I'm not mistaken. This is Tino. No, hello? Mira. Kola, hello. Murisei Kola. How is this, Melly? Did you write Murisei? Did you write it down? Can you hear me clearly? Yes, I can. Okay, perfect. I really wanted to get some help, like through Tino. Thank you for bringing him on the platform. Thank you. I thought as much. That don't move down. Actually, it's not that it really helped me out to come out to say, I'm really gay and I really want to come out to my family, especially my parents. But I really don't know how I should do it. So I think that joined and so I really wanted to get like the best thing and environment that I can create. Maybe, especially like I heard you were saying that mothers knows best, and I believe that's true in my point of view. Because ever since I'm now 28, and my mother has never asked me about a girlfriend or when I'm getting married or something like that. But I wish if it's something that I can tell her to come out to my family. But I don't know which ground can I create. I don't know if Tino can help me on that point. Tino? Hello, yeah, like I was always saying kuti mothers knows and varume atidi hawadi zvakunzi vanotongwa, but to be honest ana momsi vanotonga kudzimba because zvinotaurwa namomsi vana momsi vanomeka decisions. So if he's feeling kuti he can't go kunodza mudhara wake and other siblings, can ane a good relationship with the mother, let him tell the mother first, and then also daddy. He has to find a way yekuudza nayo mama iri okay, iri convincing yekuti mama wanozoita sei, mama ndiwo anozonosvitsa nyaya dzake kumberi because ana momsi anonga achitoziva, that's the truth, and she's just waiting for the day kuti auye azotaure, and kana ataura momsi uchizoudza mudhara. Zvangofanira kuti mwana musikana akaita nhumbu, ana mama ndo anotanga kuzviziva, ana mama wozoita sewozoudza dhedhi, and ana dhedhi wacho paunenge waudzwa wanenge watobatwa bataudza saka musamudzinge, mukamudzinga anozoenda kupi, unogara musango here, imimi pano waneimba, wabereki wake vaneimba. So that's the same, just go and talk to your mom, munasotaurirana zvakanaka, and then what mama I can't tell daddy, and then mama kana wakupetumwa ndochazoudza daddy. Saka imimi Kola makatanga kuzviziva rini kuti imi muri gay? From childhood, even unozwa uchingotanga utamba kwakuziva kana utamba mahungu chaiwo, ndaingofara zvokuti ndodaitamba yega bika kutambisa gogodza maibva. I remember this other day.
phone yawo network yawo yanyarara chi. My grandmother had to beat me that. I remember in primary schools I used to be bullied but I couldn't refuse it because that was me. The DNA that's in it was like associating me with that type of people, with the ladies, you know. So nobody from the young age got out of front, which didn't to my feelings. That's as is really friends and that even from the way it's something I was born with it. Maybe he was initiated or something happened to him from someone. No. So even from my childhood, it gave them a characteristics lifestyle. It was just Saka musati mamboti amunambovhera makadheta musikana. Yeah, sure, it proves it. 29 ndini kana kumboita kana mbonyenga. Maybe once when I was in high school. Okay. But in integration what I'm trying to do is not me. And is it? I'm just trying to force myself to serious. And really, like sometimes our families and friends, they really would give us pressure. Like a lot of people would have a lot of expectations. To tell you the truth, I ended up living in Zimbabwe. Just because there were a lot of questions after university, even when I graduated. People were just asking, what's your girlfriend when I get married? Especially my aunties and my uncles. I left Zimbabwe because I didn't want people to ask me a lot about this issue. If I come out to my family, if everyone knows, sometimes my pulse really stops for a moment. I sometimes imagine the outcome of what is going to happen. Maybe it will be family gathering, and people are there, they are coming to realize the truth about me. I end up saying, no, I'm settling and everything is going well. But each time sometimes you're always being reminded of that you have to get married, but it's something I wish if these people can know what is the reality, what is on the ground. Yeah, no wonder I had this question that what can be the best ground to really come out of the closet to the parents or to someone else. Now I think you got your hope you must start kuna mother. Nokuti mother obviously vanenge vachitoziva sezvamataura nga vachitosuspect handimona, and I might find probably kuti even namudhara vanotoziva but zvinhu zvokuti havakwanisa kutanga conversation nemwana. You might find kuti vanotozivawo but havakwanisi kuti vatange conversation. That's why vasiri kubvunza kuti when are you getting married. Yeah, you're right on that one. I think that would be easy because also I'm more close to my mom than my dad. So I think that will be the best thing to do, to try with my mother. Yeah. Okay. That one is, we don't have the way back. Thank you so much. Thank you very much, Anzazi. Thank you. Right. Tinovabatsira vanhu vakawanda nhasi. Kuvabatsira vanhu vakawanda vane vana vari kunyatsoonawo kuti vana zvikazodai, ukabatsirawo vamwe vari kuti nesuwo zvakazodai, and in the process also isusu vacho tadzidzawo zvakawanda. We have learned a lot. Achiri kuzoramba akachiti kwai ndotuka vanhu ava ngochani zvakazodai zvave kwauriwo namwari wako, but I think umwe nomumwe ngatingomuregai munhu angoita zvinominda tongonopiswa tose kudenga uko nekunyepa kwako nekutuka kwako vanhu nemagosta ako nezvatinongoita mabasa edu atinongoita akasiyana-siyana iwaya tichangonotsvauka tetakangoita sundana mukana kuchinzi zveshuwa-shuwa vanhu vese vane ngochani dzodzidzi vachanopisiwa tetiri muraini tose ikoko handimaona. Saka I think dei Zimbabwean community yagona kunzwisisa kuti umwe each to their own. Veduye vanhu vanoda kuacceptwa musociety mucommunity but zvinonetsa kuti vabude ende zvakanyanyira kwatiri isusu maZimbabweans handisi tine mhaka iyi. South Africa muno muka
unotonyatsoona vachibuda patv vana namai vavo vachidii unotonyatsa vana mai vakazvigamuchira but zimbabwe unoona nanahwindi cheche vanoita kumira pamakombi vachishaudha ngochani vachituka unyatsona kuti tozviti takadzidza ka but pfungwa dzedu dziri kumasure sometimes okay haakumbiridza kumba kwako zvaanoita ndezvemuviri wake anozviita kwaanozviita ikoko. How are they affecting us? Isusu ngochani, how are they affecting us? Hapana. But tinenge tichingovhura miromo tichingotuka ko iwewo uri kuhurawo wani neumwe murumewo asi uri pamurume, ko iwewo uri kuba wani, ko iwewo uri kutuka wani, ko uri mukuru wekunyepa wani, mukuru wemakuhwa wani. Chero kadisira angry face yakusa angry face but chokwadi let the truth be told. Hauna denga ranotombopinda kukana newo futi because iwe wacho uri kutoisa angry face iyeyi munhu akuisa angry face unotone zvinhu zvavo zvakakumirira une gurushushu reta zvitatu zvakatomirira hapana chivi chiri nani. Handitika ini ndongoti hangu each to their own church, each to their own, and handijaji handidii but ndakuitira kuti even lesson handitika kune avavo vanga vachitosha kuti vanoda kubudawo seplus panapa tinobata nyaya dzichena dzese handi we cannot be seen being homophobic kuti toramba tichingomira chingoti haa vanhu vari straight hawo koiwo magei acho anoda upowo platform handiti vari pano madhairis mangana vavona abuda pano nhasi achiti vabuda panapa vachifona vamai vana vabereki vane vana vavowo ende havasivo voga vakazara vamwe vabereki vanotori nevana vatonyara kana kutofona varipo. So they need to be prepared. How if we don't discuss this? So ukazotaurawo ukajecha ukadi iyo yave yako namwari wako hamene muchanipedza namwari wenyu kumusoro kudenga isitapedza. Tina hanzvadzi yangu, thank you very much nekuya pano paplatform uchidzidzisawo nekutaurawo nekuti tizivewo tinyatsonzwisisawo anzwisisa sinawo aiwa tinongoti nerimwe nemazuva dei mwari avaitirawo nyasha vazogona kungosiyana nemunhu angoti alife yake chete antiona. So ndoda kutenda nekuya pano kwawaita and wabatsira vakatoti wandei because we had 3 people watobuda pachira chero kuti this is zvinhu zvakamira zvakadai actually 4 namama vaya andimaona. So tinototenda kuti watobatsira vamwe vanhu 4 nhasi watobatsira vanhu 4 pano vanga vasingazivi kuti saka tozviita sei todii vatozoitawo mukana wekuti tibude pachena tichibvunze handitimaona and that was brave of you because mazimbabweans zvakaoma but Tino kwamai guru at word of advice from your sister kwamai guru do usatambira ikoko zviri nani zvizobuda hazvo ka but kuchinzi amenoti ndiani izvo vanogona kumwa poison vakatozoziva kuti ndiye munhu wandaiuya panapa ndichiseka nechiti bamnini imagine shamwari yangu inouya panapa chiti ndavinga mai pane varipi mangwana ndozoenza wati ndiyo itondivata nemurume chiimagina kuti ndogona kuitei ndogona ngononga kubholisa cooking oil chaiyo kana acid kudira munhu chaiko chaiko kana kuroya munhu unozati uroyi huriko witchcraft iriko so I think kwamai guruku uchirega kutambirako kwamai guruku chirega kutambira kwamai guruku mongoitai zvamunoita imi muri kwamunenge muri kwamai guruku it's a no go area. Okay. All right. Thank you very much, Mningina. Take care of yourself. You are welcome. Okay, before I go, I just wanted to just encourage some people from my community. Let's just love each other. I will always put emphasis on this. Let's love each other. Shikuti exposing each other, attacking each other, and kuti mnenchinyana and competitions about apanako zvinotishitsa because tagara we are like the outcast. So if we don't love each other, the majority is going to attack us. So let's love each other. That's all I can say, and so that atipe mukana wekuti vamwe wati judge or kuti persecute and everything. And also it's not like I'm a saint. Let's just try to be safe always and kuita safe sex and nekungozvishandira. Just be yourself, work for yourself. Usapinde mu relationship just because you want someone to look after you. No, you end up being abused just because urukuda 1,000 of which ukapiwa 1,000 na someone and kungopiwa and then nekushandira yawashandira untoispenda very different. And you can get someone who has a lot of money and you think that person loves you just because ari kukupa 1,000, but the way you're going to spend that 1,000 yawapiwa nemumwe munhu
yausina kushandira ne-1000 yawashandirawo zviri different. And at the end of the day zvekuti ndinoda munhu ane mari yake, he's just going to sleep with you, then apedza opfeka bhurugwa rake kuenda kumba kwavo, iwo wasara ungori usina chinhu. So be vanhu vari productive, kuenda kuchikoro, kuita mabusiness and everything. There's more to life than sex. Sex is just 20 minutes of a day, and then what are you going to do the other 23 hours, 40 minutes? You just have to ask that thing. And before you even sleep with someone, or before you even be in a relationship with someone, ask yourself, what is this person besides sex on the table? Don't just be in a relationship because of sex. I know our community, sometimes we end up being all over just because we're just chasing one man after the other. Is bad. And sometimes also we just need to respect others, because let's just stay in our lane. Let's not go and poke those guys what is straight, or because we're going to poke them and then they're going to reject us, and then we are all over saying they are homophobic. No. They're gonna approach someone and then that someone no. Can we say are discriminate? Animal principles again. So that's all I can say, and take care, respect yourselves, because also respect way. Respect and you respect one. So respect yourself and respect others so that they can also respect us. I think that's all I can say. Mm-hmm. Thank you very much, Tino. Alright, in the event you would depend on what chapa number zako, yes. But please, Smelly. Munofana kutanga mana tsomba kuti ari kudei. Alright. Because it's not like I'll be, I don't like entertaining people in my inbox, so also going to alright, no, apana kushatandadzi. Thank you very much. Okay, good, thank you. Bye. You're welcome, sis. Right. Guys, mazvinzwira nyaya judgment kwanzi ngatirege kujaja. Paita interesting comment yauya panapa yabva kuna Dimpo for what? Hanzi Mwari ngavatibatsire. We are all what we are Christians, SIS MELLY, and God said it's not allowed. I do agree with you, Dimpofu, and the part and I think if we go back to the Bible as it is, there are a lot of things that was said by the Bible that was said and it's a sin, but we as human beings, we keep living in those kind of sins every day. I'm not justifying anything. Handicho chivi choka chakanzi naMwari achidiwe muBhaibheri. Takatonzi naMwari chako muBhaibheri, do not hate. Ida vamwe vanhu sekuzvida kwaunoita iwewe. Handitika tikaudzwa naMwari kuti usabe, tikanzi usatuke, kumwa chako chaiko anzi paidoro kune vanoda kuparara. Handitika doro munyengeri, doro mupopoti, doro zvinhu zvakasiyana siyana. But are we not doing that? Are we not doing that? Ndechipi chivi chako chako chakuti tingatoti hanzi kunonzi pakanzi tora dombo. Even Jesus said, let that with no sin cast the first stone. I'm not justifying anything, but I'm just trying to add on what you have said. Panesho ndikutry kuadd pamsoro pezvawataura kuti we are sinners, we are all sinners. Even the Bible says we sin. Antika, we are all sinners, but no one is perfect, but we seek to be righteous in front of God. We are also sinners, but we seek to be righteous in front of God. Zvichireva kuti tose pasi rose tiri vatadzi vaiti vezvivi. Handitika asi tinovavarira kuita zvakanaka. And Jesu zvavotaura kuti do not judge, leave the judgment to me. Zvichireva kuti iwe uri murevi wenhema, I must not judge you. Uchiita hure hwako ndokwanisa kutsiura, but handikwanise kujaja. Handitika uchiita zvaunenge uchiita ndokwanisa kutsiura, asi handikwanise kujaja, because the judgment is not for me. Judgment is for who? For the Almighty. Anditi
so ndo zvandangoti hangu ndachingotutsira pane zvaataura anyway ndafarira hangu zvaataura kuti angotaura nyaya yekuti dei Mwari vatibatsira and for sure dei Mwari vangu vatibatsira tawedzera pakutonamata kwedu because sure tiri kurarama muzvivi tikutorarama muzvivi chako chako tese we are all living in sin all of us dei Mwari vatibatsira one day tazongwanikwa tiri vanhu vakarurama pamberi pake handimaona so yeah guys ndo nyaya yatanga tinayo but before we go andizi ndachiti ndisadzibatanidze live idzi ndachindangoita kameka 10 minutes live kana 20 minutes live ndimbokupa imwe update yenyaya iri kuitika panapa yakaitika kana kuti yakaitika kuseri kana kuti yakadii handizivi ndandisingadi kuti ndizvibatanidze because kune vamwe vanhu vari kuti vanofollowa vari kuyoutube vakazoteerera nyaya iyi neYaYA vari kutotsvaga pati 2 yenyaya yachona tine nyaya yemwana anonzi Messi weCape Town saka ndigai ndidrope handitika ndipei ndichingodropa ndichitanga futi musaenda ndichingodropa ndichitanga handitika neni handichadogara panapa ndada kutobva because kune achauya nelive yake na8 pane umwe ari kuzoya nelive yake na8 saka ndada kungokupai update yemwana uyu chete kuti munzwe kuti chii chakaitika chete handitika saka musaenda